timborumbidza Mwari. Amen. Amen. Tendai Jesu ndewe minana baba. Tendai Jesu ndewe minana na baba. Ndewe minana. Tendai Jesu ndewe minana na mai. Tendai Jesu ndewe minana na mai. Ndewe minana. Tendai Jesu ndewe minana edwe. Jesu ndewe minana. Tendai Jesu ndewe minana na mai. Ndewe minana. Hallelujah, ndewe minana baba. Ndewe minana. Hallelujah, ndewe minana Jesu.
chete, hallelujah. Warikufarira Jesu, hallelujah. Magazoza msoro wangu na mafuta omweya chiero changu chopachukanero papato. Magazoza msoro wangu na mafuta omweya chiero changu chopachukanero papato. Jesu magazoza, Jesu magazoza. Jesu, haleluya. Tinapambiri kumusharukwa, haleluya. Hanzi pataurwa tiri muhupewepo wa Mwari, haleluya. Tibatirane pa hymn 49, haleluya. Timboti moya wangu unamuponesi. Moya wangu unamuponesi. Ndaka
Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tunatrane pa him 143 mzita la Jesu. Hallelujah. Ah, kuna zita zera Jesu. Kana no era. Ah, kuna rike la kana.
worship you, Jesus. Hallelujah. We worship you, Father. Hallelujah. Vanoita basa rakaita serandinoita vanoziva kuti kana une plan yako yaunoda kushandisa zuva iroro, ukaona kuti wasvika papoint yekuti vana vari kuratidza discussion iri kuenderera zviri kunakidza, haungomisi kuti nguva yangu yakwana, unoti rambai muchieta. Yes. Saka tinokumbira praise team mumbotipa one worship song, tisadzima mweya uripo panguva ino, tirambe tiri pamweya uyoyo. Yes. Kumatenga kunotaurwa zveutsvene hwaMwari. Kumatenga kunotaurwa zveutsvene
muchene tinonamata zita renyu. Panzvimbo ino mweya muchene simudzirwai. Zita renyu ngarikudzwe. Ngaribatwe neuchene. Zita riri pamusoro pamazita ose. Tauya kuzonamata. Kuzita riri pamusoro. Pamazita ose. Tauya kuzonamata. Zita riri pamusoro. Pamazita ose. Shumba yorudzi rwaJudha. Runamata ina mwanani yako. Shumba yaJudha. We worship you. We want to thank you this morning. Tinosimudzira zita renyu. Ngarikudzwa zita raMwari wedu. Ngaribatwe neuchene. Tauya kuzonamata. Amen. Tichakamira kudai ndinoda kuti tipe kutenda kunaye Jehovha Mwari nokuzara kwake tichizvikiriza Baba. Haleluya. Hallelujah, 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 Jesus. Aiwa, zvakanaka. Panguva ino tina baba vedu mufundisi Jiriri naamai. Nongokumbira kuti tivakwazise zvakaremekedzwa muzita raJesu. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Takaitirwa zvakanaka pano paRoodepoort. Ndingati nhoroondo yose vazhinji vanoiziva yedu yeAFM Roodepoort. Asi hazvizaigona kuti zvive zvazvakaita kana baba vanga vasipo. Saka ndinopa kutenda kuna baba namai. Ndichitiwo kana usati wambokwira bhenzi yavo, which means hausibatirana pamwe navo. Haleluya. Ndoda kutora nguva ino kuti tigare pasi nepraise team. Asi ndinovimba baba vachazondizorodzawo nenguva kana yakwana. Inguva yedu yatinokwazisana tichingamidzana. Takatarisira mashoko atichazogoverwa nababa panguva inotevera. Saka ndinoda kutanga nokuremekedza church board inotungamirirwa nababa vedu, baba Jiriri nababa vice chairman vamasuka navamwe vose vavanobata navo. Ngativaremekedze tichivakwazisa muzita raJesu. Haleluya. Kuno kwakaoma zvandiri kuona kuno kwandizvo. Ndandajaira pagaraji pataingoonana takati zvinoiko zvino kwese. Amen. Todazve kukwazisa bhodhi rana mai rinotungamirirwa namai Jiriri, mai mufundisi, vachitevedzerwa namai vice chairman, mai masuka. Tinokuchingamidzai bhodhi ramadzimai muzita raJesu. Haleluya. Ndozodawo kukwazisa nokuchingamidza vanotungamirira mapoka ose ari pano pachechi nokuzara kwawo nokuwanda kwawo, kubva kumen's fellowship, kupraise team, kuma cell group,
youth, teenager, Sunday school, mapoka ose wa watungamiriri vese vari ikoko. Ndinokwazisai muzita raJesu. Haleluya. Ndozodazve kukwazisa munhu wese. Ndinoziva kuti munhu wese is a leader paari. Unotori mutungamiriri pauri ipapo. Unozvitungamirira muzita raJesu. Haleluya. Hatidi vanhu vayavo kuti unomirira kuvhunza umwe kuti saka ndoita sei every time mupenyu hwako iwewe uri leader. Kana uchiita decision yokuvhunza every time, then utungamiriri hwako noupenyu hwako, unofanira kuvhunza but ziva kuvhunza kwete kuvhunza munhu wese wese. Haleluya. Ndozoda kukwazisa vana baba vose muzita raJesu. Haleluya. Ndozoenda ndonokwazisazve vana amai vese muzita raJesu. Haleluya. Ndoziva last week yanga riri zuva renyu madzimai, saka tiri kungoti tisakanganwa tichiri pamweya wezuva revhiki yapera. Haleluya. Ndozodazve kukwazisa mayouth. Variko here mayouth? Haleluya mayouth. Haleluya. Tiri kuonai asi tinokurudzira kuti mugraduate pauyouth muchiinda pachitanho chinotevera. Kana uri muclass ukangoramba uri mugrade 2, aiwa topedzera fees pa grade 2 here, inda mberi. Haleluya. Fide. Zvinoita ndoziva zvinoita inguva chete. Ndozodazve kukwazisa mateenager variko here. Haleluya. Mateenager pamberi nechikoro. Ndatoreva zvakawanda ipapo. Ndozo Sunday school zvayatoinda zvinisani ndaikwazisa. Haleluya. maSunday school tine here vatanga kupinda nesu pazuva ranhasi? Ndinoona varipo. Ingoti kwanya mubichana tikuonei. Aiwa maasha batai navaenzi vedu mova pawo mafomu edu vogoisa maadresi avo ipapo tigokwanisa namafoni namba tigokwanisa kuramba tichibata navo nguva dzinotevera. Tinokutendai vaenzi vedu, tichikukwazisai muzita raJesu. Haleluya. Panapa ndine maitem maviri. Testimony inobva kuna Melody, kana aripo ngasimuke. Melody achiuya, brother Shama vachigadzirira kuzotipa song yavo. As you heard, Tarando's melody. I'm here representing family yangu. We were helped by the church a lot. Recently, my father passed away, and we received support yakawanda stereke kubva kuchechi nemhuri yedu tese, ende tinokutendai makaita basa mose.
kama varipo here? Hallelujah. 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 Vari kufara. Hallelujah. Hallelujah. Vabva vasina kutsanya. Hallelujah. Vanhu vakatsanya ndosaka pasina energy ndazviona. Nhasi ndinoda kuimba an original song. Hallelujah. Kana ndichiti original ndiye nchizama kureva kuti yakanyorwa isati yarekodwa kana kuti yakatorekodwa. Komunhu wakazvidzika ungaonekwa nani, munhu wenherera asina mai nababa, shirikadzi zvayo isina nemurume, munhuwo zvake asina nekudzidza. Komunhu wakazvidzika ungaonekwa nani, munhu wenherera asina mai nababa, shirikadzi zvayo isina nemurume, munhuwo zvake asina nekudzidza. Komunhu wakazvidzika ungaonekwa nani, munhu wenherera asina mai nababa, shirikadzi zvayo isina nemurume, kuzoti munhuwo zvake asina nekudzidza. Zvakazvidzika zvenyika ino kuti munyadzise zvinokudzwa, motora munhunje asina mai nababa, munhunje asina nekudzidza, munhunje asina nemurume, patafura namadzimambo tose tinotenda Ishe zvaonekwa, tose tinotenda Ishe zvaonekwa. Munotora zvakazvidzika zvenyika ino kuti munyadzise zvinokudzwa, motora munhunje asina mai nababa, munhunje asina nekudzidza, munhunje asina nemurume, patafura namadzimambo. Hallelujah. Tinotenda nevatipa ma-items zvino zvakanaka chose. Apa pandazivawo kuti song yakutondopera ipapo chipandasimuka. Contract yangu yava kutopera.
asi isati yapera tine rimwe boka rana mbuya riri pano. Andiri kuona vakagara kumashure uko. Toda kukwazai vana mbuya muzita raJesu. Haleluya. Saka kana pane mbuya vari pana pakati apa ndofunga vamasuka munganditendera kuti next time mungoti vagare kushure uko. Asi unofanira kunge uri mbuya vo chaiwo. Pamambuya ipapo pana amai vangu varipowo ipapo, saka aiwa ndinofarawo kuti zvaitikawo kuti ndichicheya nhasi ivo variwo panowo. Mbuya vangu vakura chaizvo. I think she's in her 80s. Tichitaura nyaya dzimwe zvinombobuda, asi ndinongotenda Mwari nokuti vari pano. Kumba kwedu izvezvi kune nyaya hombe yokuti munoti ndakabva nendege, ndikakwira ndege ndinofa. Havatozvizivi kuti ndakavatora pa-airport, ndikati zvandakakutorai pa-airport ipo paya. Haiwa, handina kubva nendege, ndakabva nebhasi. Saka mutongoona kuti shuwa vakura. Panguva ino futi ndoda kutendawo mhuri yangu. Dai vekumedia vachitendera ndaitongoita iri video yotomboonawo kuti vari kukwaziswa. Haleluya, mudzimai wangu ikoko. Navana vedu Mwari kuSunday school. Namukoma Julie namaini Tafadzwa nokukwazisai. Ndoda kusiyira nguva ino kuna secretary vachitipa zviziviso nokuzokumukidzawo baba vedu pashoko. Ina ndichadzoka pano ndatenda. Haleluya. Ngatitendei Prof Masinire vachigara pasi muzita raJesu. Haleluya. Regai ningopawo kutenda kwangu kune vapa ma-items nevanga vachi the powerful intercession that we had. Hallelujah. Aiwa tinotenda Mwari. Mozonditendera kuti ndingoitawo 1 or 2 zviziviso zvekuofisi kwangu. Hallelujah. Pane kuchechi kwandakamboenda, chiziviso chimwe nechimwe chaiuya nescripture yacho. Kureva kuti chekutsanya kwemangwana ndingadai ndichitotaura kuti zvimwe zverudzi urwu hazvibve chete. Haleluya. Regai tingoyeuchidzana kuti mangwana musi wemuvhuro tiri kutsanya nai. Haleluya. Tiri kubreakfast yedu pano pachechi nenguva dzinoita 5. Ndiri kuziva kuti kwakutikurumidzei kudoka. Kana tichikwanisa kusangana na 5 pano, ngatiuyei tobreakfast yedu na 5 pano, zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Regai tingoyeuchidzanawo zvakare kuti svondo rinouya nemusi weSaturday, kubva kuseni ndofunga mufundisi vachazozvisimbidzira. Tiri kutanga English service pano musi wa21. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Inini ndinenge ndiri pano. Haleluya. Ndombouyawo tombonzwawo service nechirungu. Sunday tenge tiri pano zvakare, because iyoyi izvo hatingaregedzi zveSunday hazvigoni, but kuine chirungu tombouyawo tichisimudzira basa raMwari. So we are beginning an English service as from next Saturday musi wa21. Hallelujah. Timbomberewo maoko mufundisi wanoita muono wakadai. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Hallelujah. Amen. We continue to have our online couples meeting. Saka couples tinenge tichisangana pamazoom apa. Ndakambonzi nababa moyo timbotraya Google. Saka svondo rineri baba mulambo mumbonditendera timbotraya kumboshandisa Android zvitimboenda paGoogle. Moza kuti Zoom ukasabhadhara ukanzi 40 minutes unobva wakikwa out. But kana tiri kushandisa Google tinotaura kusvika 3 nguva dzaita sei dzakwana chiendai munorara.
Mwari vachingotiitira zvakanaka. So we'll have our online couples meeting next Friday. If ever there are any changes, we'll communicate pakati pevhiki ipapapo. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Tiri kurangaridzwa zvakare kuti chechi yedu, it's open for prayer. You are free to come here. It's open from 6 a.m. to 6 p.m. every day. You are free to come and use the prayer room. Prayer room ndo iri papapo umo mune that baptism pool umo. Chingotiitira zvakanaka. Regai tingoramba tichingoyeuchidzana kuti our social media platforms are very active. Kana kuti regai nditi iwaya ma Facebook edu, ma Twitter aya, ma Instagram, and so on and so on. They are very active. Because they are very active, isusu tiri kukurudzirwa kuti tiwo ma active participants on the social media platforms by liking, by sharing. Zvakangonaka kungoshare even message yauya pa Facebook on your mozati pano pamudanda uda kutaura nechiwanhu pamadziro on your wall. Ameno kuti vakambozviita sei vanava wekuti unodzi Facebook, even dad wako your friend, even sekuru wako, anyone is your friend. Saka isai pa ma walls penyu kana kuti isai pa aiwa nakuti pa madziro. Aiwa tinotenda. Ndiri kungoedza kuita the Shona translation. Mufundisi vanenge vari pano pama Tuesday sessions vanoda kuvaona between 9 a.m. and 3 p.m. If you want to see him, you are free to visit here. But zvakangonakisa kuti unge uchiita appointment kana uri munhu ane ma constraints a time, because kana wakaita appointment unobatsirwa panguva yako ye appointment iyoyo. Tiri kuramba tichingokurudzira kuti ma cell group ndapota zvangu vanoda kumbouya chimboitaiwo ma item sema cell group. Ndiri papa regai ndibva ndangoendawo kuoffice kwangu in that respect yema items. You are encouraged to do ma items, but chataka kungokurudzira ndechekuti we give each other as much opportunities as possible. Saka ukangoita item yako kana uri munhu anofarira kuimba, takungokuti ukatiimbirawo muna May wozotiimbirawo muna June wozotiimbirawo muna July, patinozosvika December unenge waimba ka 12. Zvakangonaka handizve? Wongoita item yako tichingoramba tichipanana mukana. We need to actually do my items muchechi and we give each other my opportunities. Hallelujah. Regai ndingoti pane men's fellowship meeting iriko musi wa 21 May. Regai ndedze baba Nyamunga vauye vataure nezvayo. Inini ndiri kutomirirawo kunzwa kwavari kuti vari kuda kuti chii. Vana baba vese naurwa ndenyu. Maita basa professor. Ndichizvunga pamati wall. Hanzi inonzi chimadziro. Pane rimwe rinoti mudhuri. Hallelujah church. Yes, ndauyawo panapa nenhau yemen's fellowship. Macomrades tiriko here? Right. Saturday iri kuuya iyi musi wa 21 tine men's fellowship meeting pano pachechi. Ndangosunga kuti tikurudzirane vana baba kuti ngatiuyei tionesane vana baba, tidzidzisane. Mufundisi vanenge varipo. Chakanakira dzidziso dzemen's fellowship zvinonakira mhuri yese, nekuti imwe secret iripo, especially ndoda kuti ndikuudze vana mama, secret. Zvimwe zvezvinhu zvatinodzidzisana ndezvekuti rudo rwatiri kukupai rutoriwedzera sei. Saka tiri kuti musaregedze vana baba vachigara kumba kana tadedzera men's fellowship meeting, nekuti kana vachizodzoka kuno vakuya kumba for sure ka zvinenge zvinaumira muche. Saka vana baba ngatiuyei nguva dzedu i12:30 kuitira kuti vanenge vaendawo kumabasa vakwanise kusvika vachibata program ichangotanga. Saka tiri kuti ngatiuyei tese, kokaiwo shamwari dzenyu even vatisingapinde navo, kana vana baba vekuti havauye kuchechi mama ndo vanouya, vakurudzireiwo vauyewo vanzwe zvatiri kudzidzisana kuti tochengeta sei mhuri dzedu. Tine chimwe chirongwa chekuti mari chaiyo toitsvaga sei. Ndofunga manzwa nhau ye3 ma-M aya inenge iripo pano. Tinowanawo futi nguva yekuti tinamatire mhuri dzedu, tinamatire mamarriages edu. Ndofunga ndarega ndimirire ipapo. Maita basa. Hallelujah. Ngativaomberere vachigara pasi.
Hallelujah. Ndizvo zvemudhuri zveshuwa. Amen. Tine Holy Communion musi wa 29 May. Those who serve on the altar, muri kukurudzirwa kuti mugadzirire. Zvakare tiri kuyeuchidzwa kuti tine scheduled sports day musi wa 12 June. Handisati ndakunyatsokuziva, but kana ndakuta kungotaura zvekuda kungokwana ndambofunga kuti ndiofe here kuita fitness coach yeva. Pane vari kuseka kuti sure. But we have a scheduled sports day. I think kune kuchiitwa zvakawanda zvinosanganisira zvemitambo iyi kuti tingoitirwa zvakanaka sechurch. It's also a time for bonding, and for those of you that work in certain sectors, you also know kuti ma-opportunities e-team building. Munyatsokuzivana kuti nhingi nanhingi zvinenge zvakadai. Kana muchitamba bhora, mumwe akambokudonhedza pasi unenge wakumboti unombonzani. Kubva ipapo munenge maakuzivana zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Evangelism team iri kutikurudzira kuti titore maflyers kuinformation desk patinenge takubuda tonwa madistributor patinenge takwanisa wherever, mataxi, kuhama dzedu, and anywhere. Right, zvinotevera zviri maringe neboka remadzimai. Hanzi Mama Jiriri will be seeing ladies per church 10 a.m. to 3 p.m. on Thursday this week. Feel free to see her during that particular time. Zvakare ndiri kuyeuchidzwa kuti masingles muri kukumbirwa kuti musare after church muone leadership yenyu. Ndaudzwawo zvakare kuti madzimai vari kutengesa madrink, you can get them after service, and I think panhingirikeni apo kukitchen kwedu ukoko hanzi ari kuita 10 rand chete. Musaende musina ramuri kunwa. Amen. Vakabhabhatidzwa uye vane vana vakakumikidzwa kana kuti vana vakadedicatwa, hanzi torai macertificates enyu kuinformation desk uko. Zvakakosha izvozvo. Regai ndingotiwo vane vana vadiki makasununguka from 3 years zvichikwira kumusoro, vaendesei kusunday school uko timbonotamba navo. The reason why ndiri kudaro is because tine zvimwe zvatinenge tiri kumboedzawo kuona muvana, zvimwe zvacho tozombokupai feedback. And one of the feedbacks dzandiri kuda kutopaiko zvinezvi ndedzekuti tine vana vari between 8 and 9 tiri kuona vari kunetseka kuverenga, and that is in itself is not a good sign. Saka tiri kukurudzirwawo vabereki kuno kwatidzidzise izvozvo. We are not trained to do that, but ngatibatsirei vana vedu pakuverenga. Pane tumwe tumabhuku so tudiki twavanongo kana ari kuda kungodzidziswa izwi rimwe chete rinongoramba richidzokererwa. I mean, you get what I'm saying. Pamwe pacho tinenge tiri kungonzi kana ari kuda kudzidziswa makala anongonzi the dog is brown, the dog is black, the dog is white. Paanozopedza kabhuku anenge akutoti akaona pakanzi dog anenge akuziva. Saka nesuwo, whilst we encourage, we actually try to work with them. Tino material yatinoprinta yekuedza kuvabatsira kuti vadaro. At that particular age, that's when they need to start reading, because it's an important step iyoyo in the development yevana. Hallelujah. Amen and amen. Vana baba muri kukurudzirwa kusara after service neutungamiriri hwenyu. Hanzi munogona kusangana regai tingoti pamberi apapo kana kuti pastage yekuseri ukoko mungoona utungamiriri hwedu, I mean hwevarume. Ndiri kuudzwawo kuti regai ndingopa chiziviso ichi ndisati ndataura zvimwe. Hanzi right, muri kuziviswa mese na Sisilinda vanoshanda nesu kusunday school. Timu yese inobva kuna Nakakisoko kana kuti vana vanogara kuna Nakakisoko or kudhuze naikoko. Sisilinda vari kutangawo creche yavo ikoko kubva musi wa 1 June. Saka kana tiine vana takasununguka kuti tiende ikoko. Ini ndakashanda navo, I know she's very good with children.
Saka makasununguka vanhu vanogara kumasaidhi ekunana Kakisoro to support her on this particular thing. I mean, regai tingombererawo maoko. It's a good initiative. Hallelujah. Amen and amen. Muzwa kuti zvinototora nguva kuti munhu uronge zvinhu zvakadai. Yes, and I'm told that the registration is still, it's actually almost there and almost done. Right. Regai ningopawo chiziviso ichiri maringe neofisi yasekretary muchechi. Pane zvinhu regai ndiri kuedza kunyatsotaura kuti ndozvitaura sei. Mukatenga imba yenyu kana kuti mukapinda murumu kana kuti mukapinda pamuri kuenda panyowani, handifungi kuti mukagadzika masofa semapindiro amaita munenge muri kuita justice. Vazhinji vanoti vakapinda vanombomataridzisa uku, vachimuka mangwani voona kuti ndofunga akatarisa uku zvingaita zvakanaka, tikagadzika takadai izvi zvingaita zvakanaka, tikadai zvingaita zvakanaka. Tinowirirana here kuti tese we are vessels in the house of the Lord. We do. So if we are vessels in the house of the Lord, it is also important kuti patinenge tiri kuitawo machanges like kuti vanhu ngatiuye tipe zvipo takadai so, tine zvatiri kuedza kuronga kuti zvinhu zviita sei, zvitiitire zvakanaka uye zvitiitire chinyore. Kana uine pawakamira ukanzi enda unomira papapo, sununguka kuti umire papo, ndekuti tiri kugadzirisa chii? Tiri kugadzirisa mumba medu kuti munyatsoita sei? Munyatsokuita zvakanaka, Mwari vachingotiitira zvakanaka. Amen. It's an important thing. Regai ningoti from now onwards, vaenzi vedu vese ndakutongotaurirawo kune vachazocheya and even maashers and even tese takadai izvi, patinopedza service pakagara baba Sanyamawa apo pane masofa apa, pakagara baba Sanyamawa apo patone zita panonzi pa connecting lounge. Saka mavisitors edu ese munokumbiriswa kuzosanganawo neni ipapo tomboconnect. Hallelujah. I'm sure ndakambonzwa vamwe vachibvunza kuti nei vanhu vasauyi kumberi. It's also difficult nemagariro atakaita, but we connect after service. So all visitors, ndaona some who stood up, visitors, can we connect at that lounge there? Then we can have some fellowship together. Inini basa rangu raperera pano. Let me ask Dedi kuti vauye. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Ngatisimuke tese as we welcome our pastor in the name of Jesus. Tinogona kuombera kupfuura ipapo muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Tifarire baba namai nyabadza muzita raJesu. Vanga vachicheya zvakanaka. Just wave unto the Lord. Hallelujah. That's not my message, but to those that came late, ndamboti nini pane presence ya Mwari inogara iripo. David anoti, where can I run and leave thy presence? Paul zonyora kuvaGalatia achiti, when there is presence of God, there is liberty. Amen and amen. Kureva kuti wherever you are, have a tendency of receiving and acknowledging presence ya Mwari. Inenge chitoripo. Kune vamwe vakawanda vekuti anoti hanzi ngatimbodaidzai Mwari. Aiwa tingatodaidzai wewe. Nekuti Mwari wacho anogara aripo. You cannot run even. Zvazvinongoita ndezvekuti pane dzimwe nguva dzatinenge tichiita zvinhu zvedu zvekuti uvepo hwaMwari hunenge huri suppressed. Anditi kwozoita imwe time yatiri kuita zvinhu zvinoita kuti uvepo hwaMwari ukure. Amen and amen. Asi presence yaMwari inogara iripo. Kune vasina kupinda kuintercession zvakare, mangwana patiri kunamata, let's pray against the spirit of embarrassment. And patiri kusuppress embarrassment, let honor increase.
nekuti munhu asina kuzvidzika anokudzwa. Handiti pamwe pacho aino makachamira yenyu, pamwe pacho vanhu vari kupfuura nepanorwadza nejust that spirit inogona kukureka kusvika upenyu husisingacharatidziki zvakanaka, uchingonyadziswa. Zvimwe zvinhu zvacho zvinotinyadzisa kana zvinotizvidzisa kana zvinotishoresa hazvisi zvinhu zvinonyanyoshamisira. Tunhu tudiki diki, but your name becomes so much soiled. Chandakatidza mupenyu tikati waba, nyika ikaziva. Patinoziva kuti hauna kuba, hatidzokeri tichinotaura kuti haana kuba, tinosiya zvakadaro. Makambozviona here izvozvo? Tinosiya zvakadaro. Ende vemakuhwa havafarire kutaura kuti azobatwa asina kuba, nekuti ivo vane vakunyepa, ndo vamboendesa meseji havagoni kunoirivhesa. Muri kunzwanira? Saka zvakagara zvakanaka ndezvekuti ubva wagara usina kupomerwa, nekuti wangopomerwa vapomeri havadzoki vachinorivhesa kuti zvatakataura zviya takaita mistake, vanosiya zvakadaro. Muri kunzwa zvandikuedzanangura? And so many people vari muno vane mazita asina kumira mushe, vazhinji vacho havana kuzviita, kana kuti mataurirwa azvakaita handiwo maitikira azvakaita, nekuti vatauri venyaya vakaitaura sekuitika kwayakaita, vanoteerera haivanakidzi. Kungoti profesa vapa zviziviso kuchechi hazvinyatsunakidzi kutaura. Pati kuti maona here kuti profesa bachiraura asina kumira zvakanaka, pavanga vachipa zviziviso kakusamira zvakanaka ndo kana atrakta vanhu, kwete nyaya yezviziviso. So patiri kunamata mangwana, let's pray against the spirit of embarrassment nemweya wekupomerwa, ende tikudze zita redu. Mwari vatiitire zvakanaka. Handizive sei Mwari vachingondirovedzera pamwoyo kuti ndirambe ndichidzokororera even vanga vasipo, nekuti ukanzi wakaba, zuva razvinozikanwa kunzi hauna kuba, vakamboti vakaba havadzoki vachiti aiwa haana kuba, vanotonyarara nezvenyaya iyoyo. It's very few people vari bold kuuya vachikutaura kuti munoziva here kuti ndaifungirai kuti munodani. Ndakatoudza vanhu kuti munodada, ndazoziva kuti hamudadi kashoma. Vakanga vatongoti ningi haana kumira mushe, vatopedza. Unozoona vakutamba naye, ndipo unozoti zvavakanditi haiti wani, ivo zvavari kubva pamba pake chinja. Muri kunzwanira? But zvakutoda dzinogaya kuti ndakashandiswa. Muri kunzwanira? Ivo but munhu yaiti ava havaiti. Uye asi munhu waMwari aenda wani kunonamatirwa, aiti iko musuya munhu. Muri kunzwanira? Zvakuda dzinofunga, nekuti unogona kushandiswa. Chimbozviomberera maoko nekubatisisa ipapo. Tiomberere profesa Masinire vanga vachicheya zvakanaka semudzidzisi muzita raJesu. Haleluya. Nevapawo zviziviso. Mwari vakuitirei zvakanaka nevapa ma-items. Tigare pasi zvishoma. Praise team, I'll call you just now. Timbowana nguva yekuimba nekunamata. Ndinenge ndiri pano musi wechipiri, but it does not limit you to see me on Tuesdays only. I am open Monday to Sunday. If you have need to see me with an appointment, you book to see me here or to see me at home, and it tinongobvumirana nguva dzekuuya. Asi kana chisiri chipiri ukati uri kuuya na 12 12:15 dzikakwana usina kunge wazotaura neni, ndofunga kuti wakangana. Saka ndinopfuurira hangu pamberi nezvandanga ndichiita. Saka kana isiri Tuesday nendisiri fixed panapa, unondipa nguva. Even kumba tinomboita dambudziko rekuti mufundisi naamai ndichauya kumba musi wechitatu, iyoyo haisi appointment. Handigoni kubva na6 chitatu kusvika na12 manheru ndakamirira iwewe. Ndiri kuuya chitatu na2 dzepawachi, kwete dzekumba kwenyu, dzinozikanwa nemunhu wese.
2 idzodzo dzinofanira kunge dzakafanana kumunhu wese, kwete dzekumba kwenyu kana dzekumba kwamufundisi. Ngaingova nguva inozikanwa nemunhu wese. Tinewo maresponsibility, pamwe toda unotora vana kuchikoro, pamwe tinewo imwe futi appointment handiti yekubuda, tinoita mahospital visits. Saka hatigoni kuzonzi ndakavabhuka musi wechitatu handiti nekuti takawanda. Kana chiri chitatu ngachive nenguva, nguva idzodzo todzichengetedza, because umwe munhu ati mufundisi ndaapa gedhi ndabuda, ona munhu obva atoramwa nedhiringi kumba kwacho. Ndakavaudza kuti chitatu, but chitatu chakarebesa handizvo here? Chitatu chakarebesa handiti. Ngatingovai nenguva, mukati panguva we are available to all of us. Pamwe pacho mukandifonera kana mukafonera madha tikasapindura, kana tiri mucounseling pamwe pacho foni hatipiki handiti. Just like andikutaura nemi one on one, handigoni kuti foni yapinda ndodaira, foni yapinda ndodaira, foni yapinda ndodaira, hatipedzi handiti. Saka ikapinda pamwe pacho ndinoimirira ndopedza nevandinaye ndozofona. Asi kana iri emergency ikafonwa ndikasadaira, ndikaona ikafonwa futi ndikasadaira, ikafonwa futi kechitatu, ndakutoidaira because ndinofunga kuti une emergency. Ndakoti ndinzwe kuti maswera sei handizvere. Kana ndikatoona ukafona ndikasadaira, ukafona futi immediately iyoyo ko ichingoregedza, no matter kuti ndiri kuitei ndakutokudaira because ndiri kuti pauri pari kutoda inini nguva iyoyo handiti, nekuti kune zvisingagoni kumira handiti. Mwana angokolapsa haasi kufema, aivazve ndinogona kumira zvandiri kuita kuti timboadresa mwana nyaya yemwana. Even akagara pamberi pangu akanzwa ndichiti mati mwana haasi kufema zvakanaka, anoti aiwa mufundisi vabatsirei, yandinayo iri nane than yemwana. Kwete kuzonzwa zvakunzi tigeredu mufundisi kumba kwedu kwakatinakira, anoti ndiri kuedza kutsanangura nekuti vamwe havanzwisise. Kana kuti ukandifonera kawani woti mufundisi havana kundipindura ndiri agent, zvazviri agent. Kana zviri agent ukafona ndikasapindura, ichingokata fona futi. Even ndikakuisira message kuti I'll call you back, iweisa message yakati it's agent handitika. Ndinogona kuita capacity yekumisa zvandiri kuita kuti ndikuattend to, kuti mwati, so that the pastor is available to everyone and to every situation that demands a pastor. Handizvo waita accident, uri kutoda kuti ndidaire ipapo, kana ndisina kupindura itondiisira kuti it's agent, and if definitely patongopinda message yakanzi it's agent, ndakutoatenda ipapo kuti zvitiitire zvakadini zvakanaka. Ndatsanangura vanyabadza ndichitora nguva yangu kuti tirege kuita confusion patiri kufamba tichienda kumberi. Zvinotiitira zvakanaka kuti tiite, but regaiwo kuita chivindi chekuti mwana kana munhu pamba anokolapsa kana kuita a situation isiri favorable momumhanyisa kuenda kuchipatara. Chipatara chakanaka asi hakuna pirizi kana kafino kana antibiotic inorapa munhu arohwa nechikwambo. Manzwa zvandikuedza kutsanangura. Mukamuendesa ikoko vanomuisa mumochari vasinganzwisise kuti haana kufa, because ivo zvavanoshandisa zvekutesta zviya hazvidetecte chikwambo. Kune vanhu vari kutozooma vaiswa mumochari akutozourayiwa nefiriji iya iye asina kufa. Muri kunzerera. Saka pamuri kuendesa kuchipatara, it's also important to be balanced and to phone a pastor. Pamwe pacho I can be bold enough kukutaura kuti musaende kuchipatara ndataura izwi, kana kuti tiri munzira kuenda kuchipatara ini ndichitaurawo futi izwi, zvinofamba zvese. Asi ndiri kuita macases evanhu vari kuendesa vanhu kuchipatara vasiri kufanira kuenda kuchipatara. Mazvinzwisa. Kune zvinorapwa nevafundisi zviri spiritual, koita zviri medical. Medical field
it is so important to us as the body of Christ, as much as also the Holy Spirit and its operation is our foundation as the body of Christ. Ndofunga ndazvitsanangura. Handina vandazoti musaendese mwana kuchipatara aiwa kana kuti musaende kuchipatara, ndiri kuti ngatishandei tese. Andirika zvitiitire zvakadini zvakanaka, Mwari verugare vachikudzwa. Nasi birthday ramai Chifanza, where are you? She's there. One of our beautiful daughters, my Terry. Where is Terry? I saw him on Sunday. He went to work. Where are you, Terry? Young man. Amunogara sema panadu. Amugari umwe nomwe kwake kwake. He was part of our youth. Akabuda mu grade 2. Hatisisiri kubhadharira school fees grade 2 only. Professor vanga vachicheya nekudzidzisa zvine ungwaru, vanasoro jena vachibatsira chechi nai. Mwari verugare vachikudzwa. Hanzi Tere akabuda mu grade 2. Ndofunga aku secondary. Achazoenda kutertiary kana ane 10 years ari marriage. Mwari verugare vachikudzwa. Happy birthday to you. Pamwe chete na Benis. Kufa kutizwi our Sunday school member. Ane birthday zvakare. Ndevapi vane ma birthday anodaidzirwa namufundisi? Sei mufundisi vaine favor. Pamwe pacho uri kugara kure handisi kutozivawo. Handizvere. Pamwe pacho Mwari unenge usina kundipa nyasha dzekurota kuti mune birthday. Asi mukandiudza iri Sunday ndinokukorokotedzai. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Saka ma-appointments edu ngave flexible. Kuno mwa munhu ari kuti mufundisi Tuesday yacho iyoyoyo na 9 ndinofanira kunge ndakubasa. Inini I'm comfortable to see you here at church as early as 7 if your situation demands such. Inini I'm free to see you at 9 p.m. if your situation demands such. I am very flexible to suit your situation. Manzwa zvandikuedza kutsanangura. 9 to 3 yakandinakira kuti pambacho nendobvawo hangu kumbanda mwati. Asi kana tisina rugare, tine zvatinofanira kutarisana nazvo, tinotarisana nani nazvo. Pakuti mufundisi ndogona kuti ndikuonei 7 or 7:30 ndigosvikawo kubasa, nguva dzichiri kugamuchirika. Let's do so. Zvitiitire zvakadini zvakanaka. Pane vari kuuya kumba, ndofunga chiziviso chaifanira kupiwa vana vamasuka. Bhukai namai mufundisi kana muchizogara zvekusvika pakudya. Mukabhuka neni munopiwa tea kana drink. Handibiki sadza, handina poto. Nekuwanda kwamakaita uku kuti ndigozobhuka inini kuna mai mufundisi kuti pana nhingi nanhingi vari kuuya. Pamwe pacho hazvisikuita, the church is growing, the numbers are growing. Ukabhuka inini, wabhuka inini. Ukabhuka mai mufundisi, wabhuka mai mufundisi. Kana uri kuti bhuka tese, be clear. Unogona kuti mama ndiri kuya kumba, woona mama vakukutora kuenda kuoffice, pastor vari kurivhesa vachibuda. Aiwazve wabhuka mama. Kana kuti wabhuka mufundisi, woona mama vakubuda, aiwa vari kunotora vana vechikoro, mabhukani mufundisi. Saka kana muri kuti bhuka tese, tinenge takukupai nguva dzinotisuta tese. Kana muri kubhuka inini, mabhuka inini. Kana muri kubhuka mama, mabhuka mama. Pari clear nditi. Ukaita appointment namai mufundisi, unogona kutopinda ndokukwazisa zvakasarudzika wose munhu asvika pamba, but ndakutorivhesa kubuda because ndatobhukwawo kupi kumwe. Asi vavataura navo varipo. The same ukabhuka inini, unogona kusangana namama vachibudawo, asi vanokukwazisai. Havazotsamwi kuti sei muri kuuya kuna mufundisi, kana ini kutsamwa kuti muri kuuya sei kuna mama. Ndo mashandiro acho atinoita. Mwari verugare vachidini zvavo vachikudzwa. Ndosaka manzwa kuti ivo vari pano Thursday, ini ndiri pano Tuesday. Kurova kuti ukauya Tuesday hausi kutiona tiri 2, uri kuona munhu 1.
pakatinakira ndiri. But our encouragement, umwe neumwe anopinda pano kusanganisira vaenzi, be free to talk to us. There's a lot that we can do tichiri panyika tichigadzirira kuenda kudenga kunova nashe. Mwari verugare vachitiitira zvakadini zvakanaka. Tagarisa kwenguva yakareba. Ndiri kuda kukumbira praise team timbe 1 or 2 tinamati ndigoparidza. It's 11 o'clock. Kuno mumwe munhu ari kuti ndoda kukurumidza kuenda kumba. Yes, asi zuva resande nderekunamata. Regai ndambokumbirwa naleader kuti vanga vachida kuimba tigonamata. Saka nhasi handisi kuvapa song yokushandisa for now. Vapedzise zvavanga vakatirongera. We have a wonderful leader and a wonderful team. Chimbovaomberaiwo maoko vachiuya kumberi. Kungofarirawo vanoita zvakanaka muimba yaMwari. Zvinotiitira zvakanaka. They are wonderful people. They buy uniforms with their money. They take their time to come for practice. The church do not fund them. Amen. We bless your name, Almighty God. We bow before you, Father. We bless you, Father. We bless Almighty God. We bow before you, Father. We bless you, Father. We bless Almighty God. We bow before you, Father. We bless you, Father. We bless Almighty God. We bow before you. We glorify your holy name. We glorify your holy name. We glorify Father, we bless you. Father, we bless Almighty God. We bow before you. Father, we bless your name. Almighty God. We bow before you. We glorify your holy name. We glorify your holy name.
Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. Simudzirwai, piwai miri yose Mwari. Kuda kwenyu ngakuitwe mangwanani ano. Taungana mangwanani ano Mwari. Taurai nesu Mwari wekudenga. Titosimudza zita renyu Mwari. Toremekedza uwepo wenyu mangwanani ano. Taurai nesu Mwari. Tiitireiwo zvakanaka. Tirangarireiwo Mwari wekudenga. Nyasha dzenyu ngadzisimudzirwe. Kuda kwenyu ngakuitwe. Nyasha dzenyu nerugare rwenyu Mwari. Zvionekwe kuti muri Mwari. Kufura upenyu wedu mangwanani ano, hatidzokera upenyu wedu washandurwa nemi. Mangwanani ano tinokutendai, mangwanani ano tinokuremekedzai muzita raJesu weNazareta. Baba vedu vekudenga, zita renyu ngarikudzwe. Kuda kwenyu ngakuitwe pasi pano. Haleluya. Yo Baba vedu, Baba vedu varikudenga, zita renyu Jesu varikudzwe. Baba vedu, Baba vedu vekudenga, zita renyu varikudzwe. Baba vedu, Baba vedu varikudzwe. Zita renyu Jesu variremekedzwe, zita ramatendeka varikudzwe. Baba vedu, Baba vedu varikudenga, zita renyu Jesu varikudzwe. Kuda kwenyu Jesu ngakuitwe panyika ino pasi pano Jesu kudenga.
Your name.
praise. We praise. We praise your name. We praise your name. We praise. We praise. We praise. We praise your name. We praise. Yes, we praise. Your name. We praise. We praise. Oh my God. Mutsene. Ah. Mutsene. Mutsene. Yeah. Mutsene. Isupalo tati mutsene. Lela sara kumba laki mutsene. Jesus. Mutsene. Muri mutsene. Praise yati mutsene. Maybe vari koko mati mutsene. Jesus. Hey. Mutsene. Ah. Muri. Ishe. Yoti. Muri mapo. Siani wakatende kaka. Tichezo. Rabakausuma, Rabakausana, Rina Rabakausia, Manda Rabakausana, Holy Ghost, Tasudo, Manda Rabakausuma, Musene, Aripano, Aripano, That's what
We worship you. We exalt your name. We glorify your name. We worship you. We worship you. We worship. Let your presence reign. Holy Ghost the fire. We worship. I surrender my life to you. I give my body to you, Lord. I surrender. I surrender. Glorify your name. We exalt your name to you. Everything that I have, everything I give to you, Lord. Yes. Withholding nothing. Withholding nothing. This is achievement. I surrender all to you, Lord. Everything that I have, God. Everything. I give it to you, Lord. My finances, withholding nothing. Withholding nothing, God. I surrender all to you, Lord. I surrender all to you, Lord. Everything that I have, everything that I have, I give it to you. My business, my family, withholding nothing, Lord. Withholding nothing. I surrender. I surrender to you. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing, God. Withholding nothing. Withholding nothing, Lord. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing, God. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. Somebody bless the name of our Lord. Somebody bless you. Surrender all you have. Mention the names of your children.
Surrender your body to Christ. Surrender all to Him. We surrender everything to Mudze mwari mangwanani ano. Kuti ndakafa mamuri ndinogara mamuri. Uye ndichagara mamuri. Thank you, Jesus. Taura nezwi rako kuna She. Iti Mwari ndakabva kwamuri. Withholding nothing. I surrender all to you. Muri mutsvene Mwari. Makatendeka Jesu. Zita renyu ngarikudzwe. I surrender my problems to you. I surrender our situations unto you. We surrender our finances unto you. Ria manara bakausana. Muri mutsvene Mwari. Muri mutsvene Mwari. Makatendeka Mwari wedu. We exalt your name. We glorify your name. We worship you. Let your name be glorified. Zita renyu ngarikudzwe pakati pedu. Uwepo wenyu ngautonge pakati pedu. We worship you. We surrender all to you. Yemi Mwari wedu mutsvene. Makafanira nembiri yose. Zita renyu ngarikudzwe. Imbobatanidza maoko ako pamberi paMwari. Just clap your hands. Ombera maoko ako uchirevesa. Imbomuomberera maoko Mwari uyu. Muomberere maoko Mwari uyu. Ndaomberwe Mwari wamasimba ose. Ndasimudzirwe Mwari wamasimba ose. Ngapiwe mbiri yose Mwari wekudenga. We worship you. We exalt your name. Glorify your name. Just wave unto Him. Let's give a wave offering unto our Master, the founder and the pioneer of our lives, our healer, Jehovah Shalom, Jehovah Ebenezer, Jehovah Rapha, Jehovah Jiriri, Mupibo Jose, Muchengeti nemutariri wedu. Ngatimboweva maoko kwaari musharukwa shumba huru yerudzi rwaJudha. Akanga aripo, anogara aripo. Kubuda kwaro nekunyura kwaro ndiye muridzi weupenyu. We worship you. We glorify your name. Thank you so much, praise team. Thank you so much, the church, for worshiping and giving glory unto the Lord. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Autenda Mwari nemkana wekunamata. Muswisande zvakare. I'll be leading intercession. Come a little bit early. There's one or two things that we need to address in prayer. Vaverengi veshoko ra Mwari vativerengerewo Mwari vachikudzwa. Luke 7:36-40. Mugotiverengerawo zvakare kuna Luke 4:18. Luke chapter 7:36-40. Zvino mumwe mufarisi wakakumbira kuti adye naye, akapinda mumba memufarisi uyu akagara pakudya. Zvinotarira muguta iri makanga muno munhukadzi waive mutadzi. Iye wakati anzwa kuti ugere pakudya mumba memufarisi, akauya nechinu chebhastera chaive nechizoro. Akamira patsoka dzake mashure make achingochema. Akatanga kunyorovesa tsoka dzake nemisodzi, akadzipisika nevhudzi romusoro wake, ndokusveta tsoka dzake ndokudzidzodza nechizoro. Zvino mufarisi wakanga amudana wakati achizviona, akareva mumwoyo make achiti, munhu uyu dai aive muprofita, angadai aziva mukadzi uyu unomubata kuti ndiani uye kuti wakadini nokuti mutadzi. Ipapo continue, I will say stop. Ipapo Jesu akapindura akati kwaari, Simoni, ndine shoko newe. Akati, reva henyu mudzidzisi.
Jesu akati vanhu vaviri vakanga vane chikwereti kumunhu mumwe wakanga achinokwereta ave nechikwereti chemadhinari 500 mumwe che50. Vakati vashayiwa chokuripa nacho akavakanganwira vose vari vaviri. Zvino ndoupi kwavari uchanyanya kumuda? Simoni akapindura akati, handiti ndiye wakakanganwirwa zvizhinji here? Akati kwaari, wareva kwazvo. Zvino akatendeukira kumunhukadzi akati kuna Simoni, unoona mukadzi uyu here? Ndakapinda mumba mako ukasandipa mvura yetsoka dzangu, asi uyu wakanyorovesa katsoka dzangu nemisodzi yake akadzibvisika nevhudzi rake. Hauna kundisveta, asi iye chinguri chandapinda haana kurega kundisveta netsoka dzangu. Hauna kundizodza musoro wangu nemafuta, asi iye wazodza tsoka dzangu nechizoro. Naizvozvo ndinoti kwauri, zvivi zvake zviya zvizhinji zvakanganwirwa, nokuti wakada zvikuru, asi unokanganwirwa zvishoma, unoda zvishoma. Zvino akati kwaari, wakanganwirwa zvivi zvako. Vakanga vagere naye pakudya vakatanga kureva mumwoyo mavo vachiti, uyu ndiye andiko unokanganwira zvivi. Mugumire ipapo tiverengerwe nechirungu. One of the Pharisees invited him to eat with him. He entered into the Pharisee's house and sat at the table. Behold, a woman in the city who was a sinner, when she knew that he was reclining in the Pharisee's house, she brought an alabaster jar of anointment. Standing behind at his feet weeping, she began to wet his feet with her tears, and she wiped them with her hair of her head, kissed his feet, and anointed them with the ointment. Now when the Pharisee who had invited him saw it, he said to himself, this man, if he were a prophet, would have perceived who and what kind of woman this is who touches him, that she is a sinner. Jesus answered to him, Simon, I have something to tell you. He said, Teacher, say on. A certain lender had 2 debtors. The one owed 500 denarii and the other 50. When they couldn't pay, he forgave them. Which of them therefore will love him most? Simon answered, he and I suppose, to whom he forgave the most. He said to him, you have judged correctly. Let's go. Turning to the woman, he said to Simon, do you see this woman? I entered into your house, and you gave me no water for my feet, but she has wet my feet with her tears and wiped them with her hair of her head. You gave me no kiss, but she, since the time I came in, has not ceased to kiss my feet. You didn't anoint my head with oil, but she anointed my feet with ointment. Therefore I tell you, her sins, which are many, are forgiven, for she loved much, but to whom little is forgiven, the same loves little. He said to her, your sins are forgiven. Thank you. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi vevhangeri. Luke chapter 4 verse 18 tese tinoiziva andidya. Ndinoda kutenda Mwari netopic yandakatumidza yekuti ndingashandira Mwari here nezvandiri. We have Christianity that is defined by rituals, norms and standards. But pakauya Jesu panyika kana kuti during the ministry muBhayibheri unoona kuti mashandiro atinoda isusu nemashandiro aMwari pane pazvinopesana. 18 Luke 4:18, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach. We improved the speed. We are expecting to switch on as quick as possible. Because it was in the blank, I can't read. I was reading from you. All right, it's okay. We all know this one. We've been reading it. Kubva day 1 chitanga gore to preach deliverance to the captives and recovery of sight to the blind,
to set at liberty they that are broken, liberty those that are bruised. And it's okay. Because we paid for it, we must use what we paid for. And all right. Ndikutenda Mwari kuti pa topic yandakapa this Sunday ekuti can I serve God in my state? Ndepapi panotangira kuseva Mwari? Ndiani anomira pamberi paMwari? Mwari vanosarudza sei vanovaseva? Can I serve God in my condition? Several people vanotoramba kushandira Mwari nekuda kwekuti panouya invitation to work for God, anotarisa current state, current mindset, current finances, current level of sin obva aramba. Baba imbondimirirai, handisi ready. Maonei pandiri. Imbotsvagai mainhingi vaite basa iroro. Jeremiah achidaidzwa anoti I'm only a youth. Zvonzi ndakakuziva uchiri mudumbu ramai vako. Kureva kuti age was not something that God was valuing at that particular time. Kuti Jeremiah ati I am only a youth. Zvaireva kuti pamazuva iwayo paive ne certain age yakanga iri acceptable to save. But iye paakunosanganikanwa naye ari kunzi I know your age. Jesu ari kusangana ne-prostitute kana kuti a sinner, a woman, anonzwa kuti muguta mapinda Mwari vari mumba memufarisi. Munhu adaidza Jesu anopesivwa nevanhu vaigara nguva iyoyo kuti vafarisi ndo vaibvisa zvegumi nezvipo nekurarama zvakanaka. But Jesu vari kutomuti pamufananidzo wavo une tuzviri tudiki. But iye ari kuonekwa nenyika seari clean. But Jesu vanobvumirana naye pakufunga kwake kuti mukadzi uyu is a sinner. Pane chinhu wani chinoshamisa Mwari. Vanogona kudaidza munhu ari musituation isingagamuchiriki wobva vamushandisa vasina kumupa time yepromotion kana yelearning. Ipapo une pfambi yaunoziva yauri kufunga kuti ipambi nyambisirwa pamaseconds atabvaya pane zvaitika kudenga. Wanzwa here andiri kutaura? Ndiri kuti pamaseconds kana pakuboira kweziso pane nyasha dzaburuka pamukadzi uyu kuti mumwoyo make ari kuti inini ndiri mutadzi asi ndakuenda kune ane nyasha. But vari kumuona achiuya havasi kukoshesa decision yake, vari kukoshesa mararamiro ake. Ndiani angashandira Mwari? Several times panouya invitation yekushandira Mwari vanhu vanotarisa varume vakagara nevakadzi vakagara kufront. But Mwari havashandi netsika dzedu dzekumirira kuti mwaka wanhingi isizeni yanhingi kune kumwewo marara ari kubhinuku anogona kurangarirwa ariko. Mukadzi uyu anouya osvika pamberi patafura, haana kugara patafura, akanomira. Setsika yevaJudha paifanira kugezwa tsoka, but muFarisi akafunga kuti chikafu chakaringana zvetsoka kwakusiyana nazvo kwakuuya sisi vane zvivi. Wobva vatanga kupukuta tsoka nemisodzi. Pamwe pacho chinotuma Mwari kushanda mauri ilevel yekuzvininipisa yaunenge waita. Pane tsika yatiri kurarama nayo yekutarisa character check as a standard. Kune vakaita sana Cornelio vakarangarirwa neunhu hwakanaka, asi haisiriyo yega nzira yekurangarirwa nayo. Murunandira, hatisi kuti vanorarama zvakanaka havarangarirwi. Denga harirambi rakanyarara, ukaita chakanaka unoripirwa.
Andika kureva kuti Cornelio anodaidzwa nekurangarirwa nemabasa akanaka, but Mwari vanoshanda neconcept yerepentance, Mwari vanoshanda neconcept yesubmission. Kwaita mukadzi ane zvivi auya kuzosubmita, auya kuzozvininipisa, ari kuchema misodzi kuti ina handina kukodzera kumira pedyo nemi, ane misodzi pamatama, opukuta tsoka dzaJesu, achidira misodzi yake, achishandisa bvudzi rake, akabata mafuta anodhura, achidira pana Jesu. So much, the church has been prototyped and has been manipulated by concepts of men. Yekuti takamira muno tese takatarisana kudai, tine mamita nematape measure ekumezhana utsvene. Sei pastor vazoisa ningi, vanoziva here kuti anodii? Sei bhodhi razoti ningi, vanoziva here kuti anodii? Hatitarisi zvaiswa naMwari, tinotarisa kwatakabva kana mararamiro ake. Ndingashandira here Mwari nezvandiri? Do you know kuti nguva yekushandira Mwari unogona kudaidzwa for an incident? Mukadzi uyu haana kudaidzwa kuzoporesa vamwe, haana kudaidzwa kuzosevha nyika, akangowanirwa nyasha dzekunogadzirisa upenyu hwake iye. Kune vanhu vanongodaidzirwa kuzvigadzirisa ivo, koita vanhu vanodaidzirwa kugadzirisa nyika nekugadzirisa vamwe. Madaidzirwo anodi anosiyana. Uyo haana kudaidzwa kunogadzirisa vanhu, munhu ane zvivi, anorarama zvakaipa, asingatarisirwi kugara padhuze nenyasha. Can I serve God in my state? Who is worth the call of Christ? Ndiani akakodzera kudanwa naMwari? Hapana anza ipapa. Rakabi chifevi anodaidzwa kuti ahoste vana Joshua kuti vakwanise kutora mandate yaMwari. Kureva kuti kana Mwari vaine zvavari kuda kuita muguta, vanoshandisa ari available regardless yeunhu hwake kana Mwari. But maitiro aMwari kana vakushandisa havakusiye wakadaro. Anditi vanokushandura. Pakushandiswa naMwari pane zvinhu zviviri: unogona kushandiswa kuti zvikunakire kana kushandiswa kuti zvinakire vamwe, asi hazvigoni kuzonakira vamwe zvisinawo kunakira iwewe. Chifeve ichi chinotogamuchira vasori vari pamandate yekuzadziswa command yakanzi endai munotora nyika yandichakupai. Mukadzi anonzi the widow of Zarephath asina kunyorwa nezita anofanira kuzadzisa mandate yekuti Elijah ataura kuti mvura nedova hazvichava panyika, but iye ataura kudaro haafaniri kufa nenzara. Vamwe ngaivarove, Elijah rova chikafu. But mukurova kwake chikafu hapana kuendwa pawidow yeZarephath and negotiate kuti enda unomukumbira kuti azotora mwedzi achiudza vanhu kuti ndaakugara naprofeti Elijah. Munoziva kuti vazhinji vedu tiri kurasika kuti panouya mukana wekushandira Mwari tinotarisa kuti we are not worthy, tinotarisa kuti hatina kufanira, tinotarisa kuti vakatitenderedza vari kufungei, then the opportunity to save passes us. Mukadzi uyu haana kumbodzwa ari pamusoro, anongotonzi izvezvi bika, noti mangwana now. Vanhu vazhinji akatumwa basa raMwari, regai ndimbonofunga. It's an attitude which is not godly. Mufundisi zvamanditaurira, regai ndimbonofunga. Pamwe nyaya haisiri pakufunga, pa 3 days dzamuri kufunga ndo paitofanira kunge paine munana wacho. Pamuchadzoka nemhinduro munana watodarika. Elijah anofanira kudya nawo, haadye mangwana, ari kutoda chingwa chacho nawo. Mabhonzo, ende kana Mwari vakuita zvinhu, pamwe pacho vanosiya vanhu vari protocol, votora vanhu vanabva nyangu vanoti ipapo. Kune vanhu vari too protocol and too formal to be used by Christ.
Can I repeat this? Ndiri kuti pane vanhu vari too formalized, vari too decent zvekushandiswa naMwari, haagoni kugamuchira izwi rashe sekuuya kwaro, anorigamuchira rinouya paraurira. Ndokumbirawo mwana uyo aende kubaby room, because vanhu vese vakunzwa mwana, hakuna achiri willing kuteerera inini. Tiri ipapo ndiri kudzokorora the attitude yekuti who is worth the call. Mukatarisa kuti time, money, feelings, family and situations prevents us from serving. Because tine nguva yekuti unoona Elisha paanodaidzwa, it was instant. Anongonzi nditeere. Zvinhu zvaMwari kazhinji kacho hazvisiri zvinhu zvinoda reasoning. Izvozvo wakagara apa mweya mutsvene anogona kukuzevezera, dai waita ichi. Iwe manje nenyaya yereasoning nerisk analysis, paunozopedza kuita risk analysis neinvestigation yako, pamwe Mwari vatobva pauri watoenda pane next one. Nekuti zvinhu zvaMwari kana vakuzviita, unotaura kuti murume anonzi Moses paanonzi enda achiona gwenzi richipfuta, haana kunzi dzokera unooneka sekutezvara vako, anongonzi enda kwandakutuma. Otofanira kuzviita at that time. Ende munoziva kuti the hustle yatiremera maningi pakuparidzwa kwevhangeri inyaya yekuti vanhu vari kushandisa nzira dzevanhu kuzadzisa shoko raMwari. Uyu mukadzi unotonzwa Jesu vachitaura vachiti iwe une zvivi ndiri kukuregerera, but awaappreciate kuregererwa kudarika uyu nekuda kwelevel yezvivi zvake. Kune vanhu vakawanda vekuti when we start to do things for Christ, that's why sometimes you see kuti chechi yanhasi haisi kufamba nepesi, nekuti iri kushandisa vanhu vainoda ichisiya vanhu vanodiwa naMwari. Muri kunzandirira? Chechi iri kushandisa vanhu vainoda iyo ichisiya vanhu vanodiwa naMwari. Ndaitaura nomwe munhu achindibatsira achiti kuti munhu wapastor anofanira akaita sei. Ndikati ndibatsirei munhu waMwari. Zvikanzi anofanira kunge ari munhu asingataurisi, anofanira kunge ari munhu asina hasha, anofanira kunge ari munhu asingafambisi, kana akufamba anofanira kufamba so. Akakuratidzawo kudzikama, anofanira kunge ari munhu anogara akapfeka tai, achitoratidza kuda kundipa manual yakanyorwa yebehavior yapastor. And I'm preparing this book and I want to publish it that controls and guides pastors in the way they talk and the way they hanzi munhu wamufundisi muchechi anofanira kuimba akadai so that chechi ione kuremekedzwa. Bhaibheri robva randiti Dhavhidha ane musi waakatora areka akaona Mwari nepresence yaMwari ikamuita overshadow kusvika pakutamba kukanganwa kuti ndimambo. Muri kunzandirira? But iwewe uri kugadzirirwa size yekuti mukadzi wemunhu akanga akuimba nekunamata anofanira kuitawo zvakadzika. Unodarikwa nenyasha uri mukudzikama, unodarikwa nemakomborero uri mutsika dzevanhu. Who should save? Ndingashandira Mwari here nezvandiri? Can I tell you this? Kubva paunhu hwako kusvika pakushandira Mwari panogona kusada maseconds. Kubva paunhu hwako kusvika paunopinda muoffice yauri kuiswa naMwari panogona kunge pasingadi maseconds. Ende munoziva kuti Mwari aisatanga atendeutsa vanhu ozovapa basa, aipa vanhu basa wozotendeukira pabasa. Wanzwa yandiri kutaura? Yevanhu ndeyekuti tangai matendeuka mugamuchire Jesu mugobhabhatidzwa, tokupai baptism certificate, tokupai orientation. Itsika dzevanhu kana vaakuisa vanhu muoffice. But tsika yaMwari ndeyekuti unoziva kuti vamwe havana kumbopiwa. Ini handina kumboona pakatendeuka rakabi. Ndakaverenga Bhaibheri ndikatsvaga ese ndikatsvaga komendari handina kumbopaona. Akangomuka atotambira vanhu. Kwakutongoita chirevo chekuti kana maakudzoka isaiwo zvemucheka mugorangarira ini newekumhuri kwangu. Ndo paakabva atochinja kubva kuva munhu asiri wekwaIsraeri kuita wekwaIsraeri. Ruth haana paanonzi
akadzidza tsika dzekuisrael anongoti Mwari wenyu uchava Mwari wangu, vanhu venyu vachava vanhu vangu. Regai kundigombedzera kubva pamuri. Kubva zuva iroro hapana panonzi Ruthe akazotsvaga muprista kana murevhi kana muchii. Nyaya dzake dzakaitika ipapo after a confession it happened there and there. Kureva kuti pamwe pacho tine pamwe patiri kurega kushandira Mwari tichikoshesa zvinhu. Pawanzwira Mwari shandira ipapo. Can I repeat this? Kuna mumwe munhu kuti anoita pachechi so aine burden. Daindaita zvakati, dainda zvakati, but I'm just in you. But I just came. But I'm just, can pastor see me? Can amai mufundi see me? Tine vanhu vari kudarikwa nemakomborero. Unoza pane pamwe pandaibvunza Mwari ndikati, God, why are you not speaking in our time? Zvikanzi, I am speaking but people don't want to listen. People have protocols. People have learned the system of following systematic worship. Iyo zvibada ati chimbaba munhu akati saka pastor vachaparidza nguvai. Tauya tinochengetwa namweya washe, tinogaidwa namweya mutsvene. Zveprogramu ndezvevanhu. Kana tauya kuno ngatinzwe Mwari, tiite zviri kudiwa naMwari panguva iyoyo, tirege kuita tsika. Unoziva kuti munhu akapinda muchechi yeFM anenge achitarisira kuti ngakuzvakwaziswe vaenzi pamwe pacho kana taakushanda mumweya tinofanira kungosvika totoputika. Kana president wechipika imba tikakwanisa kunamata kwe2 hours nguva dzekuenda kumba dzakwana tichinamata, ngatiendei kumba. Ndozvataura mweya zuva iroro kuti chiJesu ngavaklinwe nechifewe, Jesu ngavazorwe mafuta nechifewe. Kune vanhu vaiva nebasa rekuzora madzimambo mafuta asi zuva iri zvapiwa chifewe. Zvindichitaura so kuno munhu ari kunditarisa woti mufundisi chii. Jesu havana kuendera pamuchinjikwa vatsvene uye Jesu havana kuendera pamuchinjikwa vanogona. Jesu vakavinga vatadzi. Kana chechi ikatadza kugamuchira vanhu vane hunhu husina kumira mushe kuti vatendeuke, it loses its purpose. Muri kunzwa chechi inoluza chi purpose nekuti iri kutarisa. Unapane pamwe paunoya ndaitaura nehama yeyo iri kunyora bhuku rayo ichi. You see, you train a prophet like the sons of prophets. They hear from people and interpret things. But the called pastors or prophets who are not trained like Elisha, they make things happen. Munhu akatrainwa anonzwisisa system. Munhu akadaidzwa anonzwa Mwari. Panzwisisa apa. Munhu akatrainwa anonzwisisa chi system. Munhu akadanwa anonzwa akamudaidza. Chechi ngatikumbirei mweya wekunzwa kuna Mwari. Tirege kugara patsika chete. Tirege kugumira patsika. Who can work? Can I serve God? Ndiri zvandiri. Kune mumwe munhu kuti akabatirira pachisingo so ini musingo ndikadai, ini musingo ndikadai. Umwe akabatirira paubaba chaiwo. Ubaba chaiwo. Ini baba ndigoonekwa ndichitamba. Muri kuzvaendera. Umwe akabatirira pachidhigiri chaiko. Nedigiri rangu iri ndigoonekwa inini ndiri kudheko ndichibata machira. Izvo ndezvevanhu vakangodaidai. Muri kuzvaendera. Unogona kudarikwa nenyasha wakabatirira pachinhu. Kungobati uyu mufarisi uyu akabatirira papurpose yake. Haana kuona need yekusuka tsoka dzaJesu. Haana kuona need. Why? Aiva mufarisi, airemekedzwa. But nguva yekuombekwa kwaJesu nekuzodzwa kwetsoka dzake dzakwana, hakuna kumisa Mwari kuita zvavaida. Vakanotsvaga ainzi ane zvivi. Vana baba nana mai regai ndikuvimbisei this. Kudenga kure. Kudenga. Denga rikavhura nhasi so. Pane vamuri kutarisira kuti vane automatic entry. Nevamuri kutarisira kuti havapindi. Munoshokwa. Kuine dzimwe shasha dzamuri kuti nei uyu achitopinda ipapo. Ende muimbi wekwedu akati kana vatsvene vopinda, kana vatsvene vopinda, baba ndinoda kuva mumwe, kana vatsvene vopinda. Handina kuti ndiite mutsvene ndipinde. Aiwa.
uri kunzwa here song iyi? Haisi kuti ndinatsei ndipinde, riri kuti ivo vatsvene kana vopinda, ini nezvandiri ndiri kudawo kupinda navo. When the saints march in, I also want to march in. Harina pari kuti ndinatsei. Do you know kuti muchechi munomu kune maticha ane register reutsvene asiri kuenda kudenga? Akatarisa anoona tumasatanisti tuviri, otarisa anoona pfambi mbiri, otarisa apo anoona zvidhakwa 5, otarisa uko anoona mbavha 3. Akamira pano so aine register so kumutiita MC paimbe kuti ataure zvaafambira, ari kumaka kuti nanhingiwo register munaro, but muchavaona vachipinda. Imi musikapindi. Where tese takagara kuno hakuna unoziva kuti munana uchaitikira kwani. Takagara tese muno muchechiso hakuna, even mukataura nentimi dzine mahyphen, kuri kusvikira Mwari akudhitema imwe nemhando yentimi kana nemhando yedresi ramunopfeka, kuri kudhipenda nemhando yekuti who does God want to use on that particular day, irregardless of their state. Unozonzwa Mwari anochitaura achiti ndichada vandichada. Muri kunzwa patiri kunamata Mwari nekuita unhu hwedu, let us be very sensitive. Patiri kutora matask ekushandira Mwari, never ever consider your situation kana mukana wekushandira Mwari. Pano mwe akambonditi ndikati baba ndoda kuti mumire apo, zvikanzi baba ini ndinonetswa nedoro. Ndikati aiwa zveba, handakubvunza chinokunetsai, ndakuudzai pekumira. Muri kunzwa ini ndakupa basa, iwo wakutaura zvedoro. Pamwe pacho unenge uchitondiudza uchiti unomwaka, nekuti vanhu vanomwa ndovaziva. Nemaoko anoputa tinaona, tinogara nehama dzakadaro. Uri kutondiudza zvandoziva, ndatokutuma ndichiziva. Munoziva here kuti pamwe pacho zvinoita Mwari, unotora nduru. Imi makazviona vanhu vaitombotedzera secret yaMwari kumaklasi yavo. Ukanga uchida kuti muklasi musaitwe noise, unotora wacho the most noise maker wotinyararidza vanhu. Muri kunzwa pamwe ndiri kutokuisa panzvimbo kuti undururani huite ushoma, ndiri kutoziva kuti hauendi kuseo group, toti imi ndimi aseo leader, tione kuti munorova sei. Ndakamboti rimwe gore nchichana navamasuka taakuda kuita appreciation, saka ndanyatsoziva hama aifamba ichiti vafundisi vari kuba mari musavaitisa. Ndikati ipai uyu ape chiziviso atange kudaidzira appreciation egore rino pamberi apo, iye kuti kana akuzovataurira ati ndaandichitamba hangu papulpiti, iye chokwadi ndeiyi. Iye ndiye akatanga kuti ndoda kuzivisai kuti mwaka wekugamuchira baba vapa gore rino tiri kuda kuita zvidhafu. Azodzika kuti paipeka ndachitamba wakoma siyanai nazvo. Pamwe pacho hazvitauriki because watokomita. Ndo yakatambwa Paul ndiye aitorova maKristu. Bhaibheri rinototi aitofamba achiuraya maKristu. Kwakubva anzi Paul, why do you persecute me? Achingoenda kunoona muprofita maziso achivhurika, ndakauti Jesu Kristu, Jesus of Nazareth. Ene mukatarisa pavanhu vese vakaparidza vhangeri, hakuna akashupika saPaul. He never slept in the house. Akaenda kuvaKorinde, akaenda kuvaGaratia, akaenda kuvaEfeso, akaenda kupi, achitaura yaakanga achirwa nayo. Ena unotarisa matangiro apo ndiye aipukuta maKristu, achiramba kuti hakuna chinhu chinonzi Jesu. Pamakore ese aJesu, Paul was on the other camp. Pane vaBhaibheri rinototi pakatoda kusundidzirwa Jesu pamawere, kembi yaPaul ndo yanga yakati muchinda weapfuri, ngatimusukande kumawere. Azopedza manje Paul akarohwa 40 less 1 stroke, shamu 39 nechinhu chine minzwa chichiboora kumusana, achiroverwa yaakatanga. Saka Mwari kana vakushandisa munhu havana formula. Nezvandiri ndingashandira Mwari here, you are 100%
candidate yekushandira Mwari. Hazvina basa kuti wakarara kubhawa, hazvina basa kuti une 29 maboyfriends, hazvina basa kuti haurambi munhu, hazvina basa kuti uri mbavha kana kuti haubvisi chegumi kana kuti unoba. Kana mwaka waMwari wakwana, denga rikakushanyira, munotishandukira mukataka kuita zvimwe zvinhu zvekuti tinoshaya kuti ndiye here uyu. Mwari vane tsika yekutransforma vanhu kana nguva yakwana. Tsika yaMwari inomusiyanisa nevanhu inyaya yekuti havaremekedzi maprotocol uye havaremekedzi unhu hwevanhu. Kana vakuda kushandisa vanongokushandisa. Unotonzwa Mwari vasina kumbokumbira dhongi remunhu vachitendai munoritora muudze kuti Ishe munorida. Paakaita last Sabbath akangoti endai panhamba yakati munoprepare mwiri waShe, ndiri kuuya ipapo. Unoziva here kuti chinhu hwani chausingazika ndechekuti iwewe wakafanana nemombe iri mudanga. Iwewe pamberi paMwari wakafanana nechikeni iri muchikwere. Vanodetermina zuva rako rekudya kana kurara nenzara. Mwari vari kudenga uko vanoti uri kuti ndiri kutorevesa. Iwewe pamberi paMwari wakafanana neasset, vanoita zvavanoda newe. Zvakafanana nemotikari dziri mugaraji, haisarudzi zuva rekudhiraivhwa, inodhiraivhwa musi wainoda. Kana uine nharo, Mwari vakati hamumuke nhasi, hamumuke nhasi tano. Even muchiswera kujimu muinawo mamaseo akadai so. Kana denga rikati hamusi kumuka, tinokupakai banana, maseo iripo isina kuenda, tichikufidhai banana. Imi muchisimudza 200 kgs, 100 uku 100 uku. Kana nguva yaMwari vakudawo Mwari tinokumwisai tii. Ndiwe here webodybuilding vaya vanotakura 400 kgs vachifamba mamaseo akadai vaine zvifuva vakadzi vachitati kana nguva yaMwari yakwana tinokupai banana kuti riri kurema banana iro ramakaisa apo tokubvisira. That's how God does on human beings. Saka munhu wese ari munhu neari munyika kuna Mwari we are assets. He uses us the way we want, irregardless of where we are and how we want it. Tese tinoshandiswa naMwari. Ndaitaura nomwe munhu Sara chaiye akaritaya paakanzi unoita mwana kwakutoseka. Munoziva Sara akanzi muri kugore rino nenguva ino akatarisa musima akaona kuti apa hapachina chinhu apa. Akadai akaona kuti hakuna chinhu. Tindiite mwana inini. Ndo mwana. Asi Mwari manje vaida Isaac. Havana kuremekedza shape yani yaSara, havana kuremekedza body shape yani yaSara. Chavaida ivo vaidani Isaac, ende vane chirevo chavanga vambotaura naAbraham, ndichakuita baba wemarudzi, but zviri paground hazvichatenderani nezviri kudiwa. But Sara akabata mimba akaita mwana. Uri kunzwa ndikuedza kutaura. Saka kana muine basa rekuita mukingdom tsano, kunyange mukaita nharo, kana muridzi webasa akuda kushandisai anokushandisai, but pamwe pacho anokushandisai zvinorwadza. Like Zakaria akanzi muchaita mwana, akati iyeni zvikanzi nekuti wandidhauta hauchatauri kusvika mwana wacho aberekwa. Kureva kuti Zakaria pamakore ake ese haana kumbogona kuti kuna mbuya Elizabeth you are looking nice. Why? Anga avharwa muromo. Vakadzi vane nhumbu vanoda kutaurirwa kaunzi the baby is growing. Zakaria mwana wani wemunana akadzi mara kuberekwa ngori why akatadza kunzwisisa kuti ataura uyu haaremekedzi situation. Kureva kuti vamwe venyu muri mumwa muchazoita basa raMwari maakujamba, mukaramba kuriita muchida munozoriita maakujamba. Kujambiswa kurezvo ndotsika yaMwari. Nezvandiri ndingashandiswa naMwari here. Age is not a limit. Finance is not a limit. Education is not a limit. Body shape is not a limit. Age hakuna chinhu chiri pamunhu chinomutadzisa kushandiswa naMwari. Why? We are his products. Takabva kwaari, tinoita zvaanoda nenguva dzaanoda. Nezvandiri ndingashandiswa naMwari here. Iwe kana denga raakuda hariremekedzi zvauri. Can I repeat this? Zvauri hazvirakana nebasa rese. Tese takamira kudai so, nonzwa munhu achiti ndiri kuronga tunhu twangu.
Do you know kuti 90%, if not 99% of people here present hearing me, they are here not by planning, but they are here by default. It's very few people who have planned to have the car they have now, or to have the bed they have now, or to have the hairstyle they have. You have them by default. Is this my situation? Yes. What do I enjoy? Can I suffer the situation? It's no vazhinji venyu vari pano dai ndakakubvunzai pamakakura muri form 4 kuti where you be working maindiudza kuti Harare Broadel. Yezvo muri munhu muri kunzwa yezvo muri munhu. You didn't plan. Vese vakaroorwa, varume nevakadzi vakavarora, vamwe vacho handiwo vavaida. Almost 80% vanhu vakagara navo handiwo vanhu vavaida. Vakazongotora vanhu varipo unoona kuti okay ndiye aripo taakutofamba zvatofamba toona inga zviri kutofamba. Tivadai vadawo kubuda pachena kana timise moyo yavo parodha pabhodha waiyatsa kuti munhu waaida chaiye akamuramba kana kuti akarambwa, but aripo it's a makeshift, but the makeshift was God's plan. Izvezvi nditarise pamakatanga kuita form 2 maimoyo, nditarise pamainyora kuti my perfect boyfriend, tore chipepa ichocho namoyo toona kuti zviri padhuze nepadhuze. Unoyatsoona kuti zvimwe zvakapesana hazvina kana pazvinosangana, kureva kuti isu tine zvatinoronga, Mwari vane zvavanoronga. Zvinorongwa nevanhu handizvo zvinobudirira, asi zvinorongwa naMwari ndo zvinobudirira. Kureva ndiri kutorevesa vana baba nanamai vari kundinzwa, vanhu vakagara navo handivo vanhu vaida. Munhu anyatsotsvira chaana kuuya wofunga kuti Mwari mandirasa, iwo Mwari vakuplesa paright. Izvezvi ndichitaura kudaiso vanhu vazhinji pamuri ndodavedza kukuratidza kuti kana pakushandira Mwari nepasituation yauri, it's not your planning. 9 out of 10 if not 99.9%, vanhu vazhinji what they are, that's not what they plan to be. They are what they are because God brought those circumstances. Zvichitaura sokuno munhu atoti mufundisi ndakaronga. Iwe zvingani zvawakaronga zvikasabudirira? Zvimwe zvacho wakaronga zvikaramba. Muri kunzwa zvakabudirira ndo zvaidiwa. Zviti chitaurirana so kuti mumwe munhu ari kutoronga kuti in 5 years time nendakadai in 10 years time panokwana 10 years unonyatsoona kuti zvawakaronga hazvipo, zviripo ndezvaMwari. Ende vanhu vazhinji unotaura hani mufundisi ndakaronga ndikaita mari. Vanhu vazhinji vane mari vanotosepuraizwa naye. Iye muridzi waye chaiye anotombozvitsunya kuti ndini zvisipo. Why? Iplan yaMwari, plan chaiye yaMwari. Even vana chaivo vanhu vanoronga kuti gore rakati ndoda kuita mwana, haibati nhumbi unoona uramba. Kana kutoti makavarairwa muchimwa mapirisi ozoona iripo wena. Especially zvivana zveminana hauzvirambidzi. Even ukanobayiwa dhepo, even ukabvisa chibereko chobata chete, kana nguva yacho yakwana chiripo chongopatika tasvika. Chimwana chemunana hachina pamusoro uye hachirongerwi munhu, chinongopatika chasvika, so chinongouya chichida kunge chimisteki, so chingori chizungairwa, so uchifunga kuti chimwana ichi chiri kumboende ozoona kuti mapefomero emwana yakasiyana nevamwe vanhu. Kana nguva yadi yakwana. Izvi ndichitaura kuti kuno munhu afunga kuti hamufundisi upenyu hwangu hwakaoma. Can I tell you this? Unofunga kuti wakaomerwa wositoziva kuti uri paprobation. Muri kuzaendera unofunga kuti Mwari vandiomesera, but Mwari vari kutokugadzira kuti usvike paunofanira kuti kusvika. Ndaimbotarisa makuriro andakaita nemauriro andakaita kuti pamwe pacho waimboshaya 5 rand. Izvozvi ndikambozvifunga so kuti chii chaitika gore randaishaya 5 rand. Ngatimbosiyei zvemari, ngatidzokere 2008 timbotaurirana 90% yevanhu vari pano 2008 kuti hapana were ari kuzvibvunza kuti chikafu ichi chaivepi gore riya, kuti drink iri raivepi. Mwari wanga uri pacollege, wanga uchiri kuchikoro, waigraduate, now unonzwisisa kuti zvinhu zvinopera izvi. Muri kunzwa ndinotaura, unonzwisisa kuti zvinhu zvinodi zvinopera izvi, uye kuti iyi nyasha. Pane munhu anoti who can work for God? Sechechi tine mandate here yekunyanya kutsika vanhu. Pamwe pacho patinotora nguva tichi-investigate vanhu, we are quenching the spirit. We are stopping the spirit. When God wants to use us,
sometimes it's not much to do. It's not always about your behavior. It's not always about your education. It's not always about your appearance. It's what goes what to do. Remember, kana tine mombe mdanga, kana tine motikari, tinodzidelegata kuti iyi inoenda kuchechi, iyi ndeye kumasites, iyi ndeye kudi. Ndo zvatinoitwa naMwari. Tese takadai tine purpose yatakavinga panyika. Umwe nomwe ane instruction yake. Pamwe pacho wakatoroorwa kwawakaroorwa kwaurifunga kuti kune mazungairwa for a reason. Mwari vaida kutotodzidzisa vanhu ivavo vadzidze kupi kwauri. Ukabuda mumandate unobva pachigaro. Pamwe pacho unoswera uchiti why me paida kuiswani uri kutoita purpose yaMwari. Can I repeat this? Uri kuita what God wants you to do. God is not a mistake, and he does not make a mistake. Who can work for God and when? Pamwe pacho munodza ndinombonyatsotarisa kuti maonerwo ari kuita vanhu mazuva ano. Can pastors purely preach? Can church leaders minister? Munoziva kuti mazuva ano hatichagoni kuenda kumastrip club kana kumabhawa tichinoedza kuparidza, because mukanditora screenshot ndichibuda mubhawa. Zvinoreva kuti pano ndogona kusapamira kana kuti ndinomira ndichiparidzira mukadzi wangu chete. Imi mastrika muri kupi? Muri kumba. Hatingaendi kuchechi, kune varume vanoenda kumava, kune vafundisi vanotoonekwa vachibuda mubhawa. But Bible riri kuti huyai navo, vanhu varasika, havachazive Mwari, huyai navo kwandiri, tovawanepi. Norangarira pane street inonetsa zvisingaiti muKrugerstop, inofamba vana vekumusha kwedu vasina heti. 2017 ndakaendako ndichidriver Toyota Fortuner ya Miss Madongo anga ari chief usher that time. Ndatora mota yangu ndaenda ikoko ndanoipaka, bva vakomba mota yangu, vakapfeka vasina take me I'm cheap vachitaura nei. Ndikati ndinoda kukupai mari yamunopiwa for that 30 minutes, asi ndinokupai kana mateerera zvandiri kutaura. Iwe unomira apa for 30 minutes ndotaura, kana ndapedza mari yacho yawachaja ndokudi ndokupa. Pakatiza, vazhinji vakatiza, pfeka iwe imbwa yemunhu, ndozvakabvira kuZimbabwe zvazodai. Vavasara vashoma, vamwe vachindituka nezvimwe zvinonyatsira. Unomwe vangosara about 5. Ndikati ndakukupai double the money yamunobhadharwa pa 30 minutes. Asi munoteerera zvandiri kutaura. I preached to them for 30 minutes. I gave them the money. One of the ladies, takapinda naye 2017, 2018, 2019, and she went back to Zimbabwe. Adaidzwa neformer boyfriend, ne former husband, I think akadzokera kumurume wake. Because I gave them the money, yavaifanira kupiwa vachishandiswa, vakatenderedza mota yangu. I cannot do that every day, because ndikaonekwa chokwadi ndikatorwa photo basa rapera. Murunzana, ndikaonekwa ndiripo basa radi rapera. Kungotorwa photo yotumirwa wamanyabadza wonzi onai munhu wenyu uyo amuri kuti tishande naye. The church, that's why makaona kuti Jesu pavakauya panyika, he got a lot of criticism. Vaienda kumba kwana Zacchaeus vembavha, vaienda kumaplaces aizvidzwa vachinoparidza Jesu. Isu tiri kutarisira mufundisi anouya akachena achiparidza papulpit, but imimi munotoziva Mwari kare. You may not need me as much as I'm needed in the dark world. Muri kuzvanendezera kukuparidzirai imimi moenda kudenga kwakatinakira, asi hapana vatumwa vanofara. Shoko raMwari rinoti kudenga ngirozi dzinofara kana mutadzi mumwe chete akauya kunasha. Zvandiri kuedza kureva ndezvekuti vamwe vanhu vari kurarama upenyu hwakazvidzika. Say church, we have condemned them. Say church, we have rejected them. Say church, we have totally distanced ourselves from sinners. The church has distanced itself from anyone who needs help from the church. And the church is maintaining people that are already saved without considering people that are lost.
vangani venyu vakambozvifungawo nemurangariro iwoyo. We need the drunkard, we need the wicked, we need the witches, we need. Unoza pamwe pacho ndinorwadziwa ndichipinda muRoodepoort. I've got a property muRoodepoort. Pamwe pacho ndichipfuura nepo usiku ndichinoona, I see girls that are from Zim road. Moyo wangu unorwadza kuti hatigoni here kuvaendera vanavo. Vari kushandisirwa 30 rand, hatina here 30 rand. Vari kushandisirwa 50 rand. As a church hatina here mari. Muri kuziva ndoedza nangura. Tiri kuridza magitari, totenga ma-instruments, totenga the motikari. But is it what God wants? Who does God want? Ndiani ari kudiwa naMwari? Kune vanhu vandiri kutaura navo mangwananana. Let's reach out. Patiri kuenda kuma societies. Vamwe vacho munovaziva. Can you bring them on Tuesday? Pastor tauraiwo nemwana uyu. Umwe vacho akuda kurega asi haachagoni kuzvitsvagira basa. Muri kuzandedzera kuregedza akudi akuda but akanyura ndokunobva rendi ndokunobva chikafu. Hatigoni here kunova identify vana ava tovabridgira kuvabhadharira rendi kana kwe 2 months tomutsvagira basa abude mazviri. Vamwe vacho vakapinda mazviri vadzimirwa mafoni nesu. Uyai kuno sisi ndinokutsvagirai basa. Angosvika papark station kwa hapana food, hapana pekurara, hapana chekudya, obva aina unozvitengesa. Church pandiri kuti who can work for God? The way the Christ wants us as a church, as leadership, patinoita ma-board meeting, patinoita ma-ladies meeting, patinoita men's fellowship, kungoti sechechi pasvondo titendeutse 1 chidhakwa, titendeutse 1 pfambi, titendeutse 1 mbavha, pasvondo 1, just 1. Pane kuita inonzi church transferring. Tiri kutora vekuzayoja vaakubhoekana nezayoja, toombera maoko takura, tonotora vaakubhoekana nesystem yekuzayoja, vari muno muFM vaakubhoekana naMwari muri zuva redu, wocrisscrossa woenda kuChrist Embassy. We are rotating the saved. We are not saving the lost. Unonzwa ndauya pano ndakubata nemi zvachose ndabva kuzayoja, ndauya pano ndakubata nemi ndabva kuMethodist. It's fine, but is it what God wants? Kokumboitawo testimony yekuti inini ndandisinganamati ndichirarama upenyu husina kumira zvakanaka, ndakainvite kuona sister Ningi, ndakuuya kuchechi. Chechi muri kuona here patiri kudiwa naMwari. We need these people. We need them. Who can work for Christ? Who is a candidate? Isusu tiripo kuzoropafadzwa, tiripo kushandiswa naMwari. But can we not go and fish outside? Unotaura kuti pandiri kuedza kutaura izvi, ndikuedza kukuonesai kuti Mwari havagoni kutiona tiri sutega, tiri perfect kuvashandira, vachikanganwa vamwe vanhu vavakasika vakarasika. And those people pavanouya ka tinogona kuvadaidza tovaunza tovadzinga futi nereception yatichavapa. Kudhara ndichiri mutendi mudiki ndaiti ndikaona munhu akanyanyopfeka miniskirt ndomudzinga, but pamwe pacho kana ari kubva kubhawaka ndo hembe yainayo, haasatoti ava namukana wekutenga refu yacho, ngaambouya akadaro. Iye akauya first Sunday, akauya second Sunday, akauya third Sunday, achaonawo mapfekero akaita vamwe kuti ndakashama. Vamwe vakadi vakapfeka vezera rangu vakapfeka so, regaiwo nditeedzera, because haagoni kuuya achirarama semuKristu, iye anga achirarama muzvivi, anotouya akadaro. And it's not bad kuunza baba vari drunkard vomborasika woti after 2 Sundays vombonomwa hawo 2 crates vodzoka. It's better vatenderere vari munomu vachinzwa vhangeri vari munomu pane kuvasiya kunzou. Muri kunzanira anogona kumwa doro udzwa kuti usatuke vana, unoteerera zvekusatuka vana, akajaira kuramba achiteerera zvichanaka,
tinaye munomu. Ndakaona baba ninge wakadhakwa, handichaendi kuchechi ikoko, kuchechi kwezvidhakwa. Aiwa, chechi hospital kunouya vari kurwarisa, vari kurwara zviri nane, vapera, vanoda stretcher, vanoda wheelchair, vari kufamba vega. Neumwe unoti idzi dziri kudei pano dzakatosimba idzi. Pahospital unotoshaya kuti pamwe ndiye dhokta akachena uzonzwa aiwa murwere. Muri kunzwa dzakachena dzakanyatsopolisha bhutsu dzichitopinda mukonza kuti ufunga kuti adhokta wawe aiwa murwere. Akangofanana neari pawheelchair, state yawo yakangosiyana, but vese vari kudi vari kurwara. Ndo zvakafanana nepachechi. Saka ndingashandira Mwari here ndakadai. Yes, you can work for God irregardless of your situation. Unogona kushandira Mwari. We will never be a church if we don't bring the drunkard. We will never be a church if we don't bring the thieves. We will never be a church if we does not convert the thieves. We will never be a church if we do not invite vanema broken marriages. Ngavauye kunoku. Muri kunzwa ari muno muchechi so apedza kurova mukadzi ozoona musurunzi iFathers Day, iMothers Day, ona varume vaine zvima gift bag vachiendawo kuvakadzi vavo kuti but I can afford it. Tatobatsira mumwe munhu. Muri kunzwa anouya nechigift bag but can I not do this? You know, the church iri kukuvara pakuti tine vanhu vatiri kuti ngavashandire Mwari, and the church is not growing in numbers, it's growing in transfers. It's growing in transfers. Let's go out there. But invite vanhu musapedza nguva muchiedza kugombedzera munhu wekuzayoja kuya kunoko. Pastor wako ari nani? Pastor wako anokundwa napastor wangu. Hausati wanzwa ndimi dzapastor wangu. Aiwa kani mudikani. Dzapastor wako dzinoti kuti player tinzwe ndimi dzapastor wako, in player dzapastor wangu tione kuti anotaura dzakakora ndiani. Musapedza nguva muchikompeya vafundisi nekurwisanisa vafundisi. Handei tinotora vakarasika. Munhu wekuti unoziva kuti even akazoenda unoti pangu ndaita munhu ari kuti for the past 10 years handisati ndambopinda muchechi, ukamuunza kuchechi waita chinhu chakanaka. Muri kunzwa? And those people, they want to be called, and God can use them if we go and invite them. Handisi kuti vekuzayoja ngavasauye kana vekuanglican ngavasauye, kana vachida kuuya they are welcome. But we are not fulfilling the mandate. We fulfill the mandate when we have called the lost. And they, believe me, they are not less than us. They can work for God. Pane system yandakaona inoitwa navanhu, kana uchiya kuAFM tanga warega doro usapute fodya. KuAFM hatidi munhu ane malogs, KuAFM hatidi munhu anopfeka matrousers. Itsika dzevanhu. Can I repeat this? Murukuda kuya kuchechi kwedu tangai matenga sketi, iwe uya naye akapfeka sketi yake, akapfeka trouser rake, uya naye akapfeka jean rake, achadzidza. Plus kudenga hakuna kumbonyorwa kunzima. Indakamboparidzirwa ndichibva kumusha taenda kuchechi kwa pastor munemu Kempton Park. Pakanzi overseer vari kuuya, mukadzi wa overseer ari kuuya, Pastor Andoneti, vakauya vakapfeka chinenge chi3/4 jean, chi3/4 short chinosvika umo. Wachiti hallelujah, in the mighty name of Jesus, Holy Spirit showers. Uchiona kutaura nendimi ine vakapfeka trousers. Itsika dzevanhu. Can I repeat this? Itsika dzevanhu. Unoziva kuti kuno umwe asina kana dress racho muwardrobe. Kana wamuinvite akati handina sketi, mutauro kuti uya wakadaro. You see what I'm saying? Iye akawa confident kuramba achiva netrousers rake, Mwari kudzwai. Akazofunga kuti vamwe vane masketi ndodawo sketi, Mwari kudzwai. We are not looking for the perfect. We don't want to fill this church by closing other churches in Roodepoort. We want to fill this church so that it becomes full of people that are coming from areas where they come and witness Christ.
muri kunzanetsera. Ngatitorei, hazvitibatsiri kuvharisa chechi 3 pamberi apo tobva tazara. Hatina impact yataita in the kingdom. Who can work for Christ? Who God can use? Ndingashandira here Mwari ndakadaro. Komufundisi munhu ari kuimba anoridza drum kubhawa akauya kuchechi angatiridzira here? Yes, anongotendeuka otoridza drum iri gitari rikaenda kwamacheso rinongonorira. Ende vafana vatonetsika yekupota vachitoridza macheso ipapa. Vakafarisana tututu, vakatora mutukudzi, vakatora macheso, vakatora kanda bhongomeni vachiridza ipapo. Avafana tonzoti iri kurira iri nderakireni zuru ipapa. Saka it's not pandiri. I know kuti my sermon haina kujairika. Majaira paya panechiti nezita raJesu budirira. But ndiri kuti pamwe pacho ka Jesus is looking. Vanhu ivavo vari kuuya vane hunhu hwavo. Pavanouya, we must not judge them. We must work with them. Kana mweya mutsvene achida kuvashandisa, ngavashandi. Mukingdom imomo ngavadi, ngavashandi. Pane pamwe pacho pandinomborwadziwa mwoyo kuti who is going to reach to the prostitutes? Who is going to reach to the thieves? Who is going to reach? Munoziva kuti Jesu haana kumboenda musinagogo achinotendeutsa vari musinagogo. Aienda kuma deprived places. You see what I'm saying? Ende munoziva kuti Jesu vaitoziva kuti munhu chifeve. Havana kumurambidza kubata bhutsu dzavo nekuti uri chifeve. Muri kunzanira iyo zvizvi the church ka haitauri hayo. But ndinokuudzai kuti ine vanhu vaisingadi kuona padhuze namufundisi. Muri kunzanira ine vanhu vaisingadi kuona padhuze namufundisi. But do you know kuti ndikasanomira pane a chain smoker, ndikasanomira pa prostitute, ndikasanomira pambavha, ndikasanoshanyira vanhu kujeri, pamwe pacho chifundisi changu hachina impact. Kana taakuenda kudenga, vangani vatakatendeutsa, vangani vanga vakarasika vatakakwanisa kuchinja, vaive neurombo vakachinjwa vakava vapfumi, vaive vasina vana vakava nevana. Ministry must have a meaning, must not be a routine. Muri kunzanira, it must have a meaning. Ndoda kukupa mandate kuti iweneni tiparidze tese. Imbozvipawo kuti gore rino risati rapera, at least ndikatendeutsa 3. Waunonyatsoona kuti uyu munhu uyu ari kurarama upenyu huri kure nemwana Mwari. Womutendeutsa, kwete kunoema kuti mufundisi vari kuziya ndakaunza vanhu 10 vandakatora kumethodist. Ende ukanotitorera vanhu 10 kumethodist vachicomplain about their pastor, in 2 months exactly vanenge vakucomplain about this pastor. Shiri nemuririro wayo hairegi, njiva injiva. Ukaenda kuUK ukanzwa njiva ichirira injiva chete. Ukaenda kuZimbabwe kwamurombedzi njiva inoramba iri njiva. Mukaenda muJoburg ukasangana nenjiva inongotirira senjiva. Rega kufarira kuti nyanya dzekumethodist dzave pano. Rega kufarira kuti nini dzekuzayoja dzakupinda pano. Muri kunzana munhu anokuudza kuti pastor wedu takatomudzinga, takatomurova, haanga asinganzwisisi muchinda yeye, takapesana naye tikamurwisa. Ubva muti hauya kwedu, uri kungonounza division. Avo vari kuenda kuchechi ngavaende kuchechi, isusu ngatinotsvagai vakarasika. Muri kunzanedzera, ngatitsvagei vakadi vakarasika. Asi church ine open door policy. Whoever goes to any church who wants to come here, they are most welcome. But ndiri kuti isusu our active mandate, ndiani angashandira Mwari? It's everyone. Nemi vari muno, shandiraiwo zveMwari. Usati vanotora ari kunyika kuti ashandire Mwari, chimbotangawo kaiwewe. Nezvandiri. So many people look at their financial situation, look up at their family setup, look at their background, look at their social connectivity, they look at their mental strength, they look at their character, and they fear, and they rule themselves out from working for Christ. They think vari kushandira Mwari vamwe vanhu
Serving God comes as an opportunity. When God give you an opportunity to serve him, please do not give an excuse. When God comes and when you have an opportunity to serve, please don't respect your schedule. Always accommodate God's work. Do not turn down to work for God. Serving God can be an incident, can be an occasion, can be an event, or can be a lifestyle. Murukuti mfundisi. Pane pamwe pane need. Semukadzi mushuneni. Aifanongowakira Elisha. It was an incident. It was not a lifestyle. The widow of Zarephath, for 1.5 years, she was keeping Elijah. We never heard about her again. Yes, season, that event. Akatongoita ikadi ikapera. Paul, when he was called, he served until death. Murikuona ndokwedza kupai my examples. Andirika. Kuti pamwe pacho unoseva Mwari. Yova watova lifestyle. Pamwe pacho unongoseva Mwari for a day, for hours, for 2 days, for 1 week, for a year. Saka kuseva Mwari, it's not, it varies nemukana wawapiwa neko yako kuti is it a day, is it 2 days, is it 1 week, is it 1 year, is it 2 years, is it an event? Mwari vane zvavari kuda kuita panzvimbo, pane zviri kuitika. He may use you kusvika event yacho yadi yapera. Asi kana vakukusiya vane tsika yekukusiya vaanani. Mazvinzwisisa. Saka kuseva Mwari kunosiyana. It can be an event, an incident, or an occasion. How do I learn to serve God? Pastor, you are talking about me. How do I learn to serve God? You don't learn to serve God. You accept the call and you teach you what to do. You don't get taught. No, you accept the call. When you accept the call, ndokupa example ya vice chairman wangu. Pavakatanga kuita secretary dzaitya kutomira. Waitoona kuti muchinda uyu ari kugura mazwi haasi kupedza, ari kutya kutotaura. But with the time vaa office, you can address a multitude. The confidence is there, the charisma is there, the selection of words avepo. Pamwe pacho taitotaura kuti aiwa apa munotaura muchiti. Musatangira uku, tangirai uku. See what I'm saying? But izvezvi hapasisina chekugadzirisa. Pamwe pacho uri kuti handizivi, but Mwari havakudaidzi vasingazivi kuti unoshanda sei. When God calls you, he will equip you. It's not the equipping, then the call. It's the call, then the equipping. Kuda kuti pamwe pacho paunotodaidzwa kuti ndinoda kupa basa rakatika, unenge uri blank. How do I do it? I am scared. I am feared. Handina hembe, handikodzeri. Ndingamira here pamberi pevanhu vese vaya Nezvandiri. Kana Mwari vakudana, vanokushongedzera basa. It's not the equipping, then the call. It's the call, then the equipping. Tese patakatanga tiri vafundisi, wisdom was 0. Pane zvimwe zvandaitoita nguva iyoyo zvandakutoti naMwari ndaizviitirei. Muri kunzwa ndinodzera unenge uchitangira pa0, but Mweya Mutsvene kana akudaidza anokudi anokudzidzisa. Saka kana wadanwa kupiwa task naMwari, rega kufokasa kuti how do I do it. Akudaidza anokudzidzisa. Then pane vanhu vekuti akapiwa basa vanoita assessment of their core skills. Izvi handizvigoni because handisakamboita ichi neichi. Achiassessa zvaanodi zvaanogona. It's not a rule. Mwari ka pavanokudaidza vanotodaidza munhu anonzi Moses achikakama, vakamusiya achikakama. Remember, Moses haana kubviswa kukakama, akaita ministry yake yese achikakama. Pamwe pacho Mwari vanokudanaka uine maweakness. Hakuna munhu anodaidzwa naMwari asina maweakness. Saka pauri kudaidzwa iwewe zvinzwisise kuti ndine maweakness, asi andidaidza anozviziva achashanda nini. Zviri kujeka here izvozvo? Uye kuno mumwe munhu wekuti achiiswa muleadership, so
unoti dzingataura idzodzi dzinosvitsa here nyaya dzitaura kuti haidzi hadziiti. But I want to promise you, Mwari akakupa task irregardless of age, irregardless of resources. Vamwe vari muno wamunofunga kuti they are doing well, they are not doing well. Maoffice ari kuita zvakanaka kwete iwo. Muri kunzwa vamwe vari munoti baba Ningi is doing well. He is not doing well. The office is doing well. Can I tell you this? David haana kubvira kumakwai, akabvisirwa umambo handiti kuti atungamirire vanhu. Saka chaita zvakanaka ioffice kwete David. Rake basa makwai chaiwo wai chaidzo. Asi akazonzifudza vanhu. Saka chaita zvakanaka pana David haasi David the man, it's David the office. Yozvo vanhu Pastor Jiriri chavaiti, Pastor Jiriri chivazodai. It's not me. Office pandakanoita pastor handitika ndakanopfekedzerwa upasta ndo hwakumanifesta. Otherwise ukadzosera kuna Alfred chaiye kuti tibvise chifundiso mondiisa apa mozondidzosera munonyatsoona kuti muchinda akaitirwa zvakanaka nekuwa pastor. Murunaira because umwe unhu wamunozoona unogona kuvhiringai. Saka pamwe pacho kana munhu achiita zvakanaka, it's not the person doing well, it's the office that you are doing well. So kana Mwari vakakuisa muoffice, office iyoyo ine zvainoita kuti iwe uite zvakanaka. Saka pamwe pacho don't deny an office, because in an office of working for God, it's an opportunity for you to be transformed. Can I repeat this? Ukapiwa basa ndaimboudza umwe munhu ari leader ndikati babaka munogona kufunga kuti maneta maakuda kuenda, but pamaakuenda munogona kutosiya zvimwe. Pane zvamunoenda nazvo, pane zvamunosiya. Endai munobvunza Samuel. So paakabuda muoffice pane zvaakasiya, haana kutakura zvese. Saka every opportunity yekushandira Mwari is also God's opportunity to bless you and to equip you. Saka pandiri kuti ndingashandira Mwari ndakadai here, yes you can. Kana vakushandira Mwari pane zvinoitika pauri. Nhasi ndamboita teacher. I am not a teacher. I struggle to teach. Ndoda zvekusvetuka izvi ndo zvandofarira, zvekuparidza ndiri haipa ndichiita kuti mamhepo nezvimwe zviende. Asi nhasi ndachida kunyatsoticha kuti who can work for God. Kubva kuSunday school, kuyouth, kunana mai. Kune vamwe munoza pane rimwe zuva randakanzi naMwari, kune umwe mukadzi ari kuuya kwauri with ABCD. Akabva mumba kwake akagumira muRoodepoort mutown. Ndingamboiti izvo zvakadari. Ndinosangana naPastor Tuesday ndiri wani, kusarisana namufundisi kudai ndiri wani. Adzokera ndakuzonamata muofisi mangu, ichitoona pavision shasha ichitodzokera. Fiye pane pamwe pacho kuti Mwari akataura newe unozvibvunza kuti why me, sei ndiri kufanira kuenda. Munoziva kuti kune shasha yakatombonohwanda muchinda we anzienda kuNinevhe, iye tasa kutashisha achitaura kuti zvekuNinevhe izvo kaizvo hazvisi zvangu. Uyo pfocho akadai. Kune vanhu vari muno vari kurova sango, so ari kunyatsonzwa Mwari izwi richiti ita zvakati, no matter how little. Mwari vanenge vaida kutozvidi kuzvishandisa. Muri kunzwanira? Tarisai simba rese raiva naElijah. Muri kunzwanira? Elijah aiva murume wesimba, but aida chingwa kushirikadzi. Can I repeat this? Elijah aive murume wesimba, munhu anokomanda mvura kuti usanamati, usanaye, anotadza nei kukomanda kuti chingwa ivepo. But Mwari vaidawo mukana wekuraramisa shirikadzi nemwana wayo, vakati chinochengeta Elijah. Saka vamwe venyu zvinhu zvamunonzi muite naMwari muconscience dzenyu, no matter how little. Ndinoshandisa MTN ka. Saka gore rimwe dzuno ndakanzi makozi ako awandisa takubvisa paunlimited. Ndoda kufona namba ndiri kunzwa zviri kunzi you have insufficient amount to make this call. So ukatarisa mweya mutsvene achikuti isira Pastor Jiriri 10 rand. Iwe unongoti ndivaisire 10 rand. Vati ndiri kuita mafanisi. Muri kunzwa
ndisire mufundisi 10 rand avava vanofunga kuti handisi serious, handichazwaisira gore randinowana 50 rand. Iyoyo 10 rand iyoyo painzi you have insufficient call to make this call, ndaitoida that 10 rand, ndaitoida. Saka pamwe pacho when the spirit says isira mufundisi 10 rand, iwe unongofunga kuti vangada 10 rand, zvinomeka sense kuvapa 10 rand. Pamwe pacho when the spirit sends you to do something, don't question the level yecommitment. Muri kunzandira, don't, because uyu mukadzi uyu aiziva Elijah, aigonongotaura kuti mambo handingakupai chikafu, imi ndimi munotogona kutaura zvechikafu pano, kana muri kutadza kutaura ndokupai chandinacho, aiwa forget. Muri kunzandira. Saka pamwe pacho even vabereki naye mutaura nomwe munhu achanzi bereki wangu ane zvese, ndikati iwe mutumire $5 kana $10 kana iriyo iripo, usazvinyepera kuti ane zvese. You see what I'm saying? Why do you have a burden? Uri kutombondibvunza chakutuma kuti undibvunze kuti kana mubereki wangu ari palevel iyi ndinokwanisa here kumupa $10 chi kureva kuti une guilt conscience pamwoyo. Handiti kune zviri kuitika mupfungwa dzako, handiti just do it. Handisi kukumbira airtime kuti muti amufundisi vatoda 10 rand. No, ndakazvigadzirisa. Ndiri kungokuudza kuti pane zuva rayakambopera, kwete kuti ndiri kukuudza kuti ndiisire. No, handipo pandiri. Ndiri kungokuudza kuti pamwe pacho paunofungidzira kuti munhu uyu, ukanzwa munhu mweya mutsvene achikuti wasangana nemunhu mupe 5 rand, ipa munhu uyu 5 rand, iwe bva wafunga kuti handingapi munhu mukuru 5 rand. Listen to the spirit. Who can work for Christ? Anyone can work for Christ, irregardless of the life they are living now. God does not select you. When he wants to use you, he can use you. Ndofunga nambo teacher nas zvaitika handiti. Then when God calls you to do something, he wants to use you as a vessel. There's no vessel that is used before it's cleaned and it's also equipped. Saka pamwe pacho pauri kuitira bamwari zvino, no kuti wakutogadzirira upenyu hwako zvakadi zvakanaka. Ndichinopedza ndoda kudzidzisa munhu wese ari kundinzwa nhasi kuti I am insisting, I am asking you kindly, I am requesting you, wherever you are, wherever you stay, and whatever you do, that you can work for Christ. Do not undermine the voice of God. No matter how little things that you are asked to do, do it. Kana zvikakurisa futi, don't be scared. Be able to take God's instruction. Is God talking to me? Yes. Mwari vanotaura neconscience yenyu, vanotaura the inner being. Unonzwa burden yekuita zvinhu. Please do it. Don't quench the spirit. When the Lord speaks to you, please do it. When the Lord speaks to you, please do not procrastinate. Don't say ndichaita mangwana. What the Spirit says, do it there and there, so that your blessing is not delayed. If you don't do it, God will bypass you and use someone who is receptive to do what you were supposed to do. Chimbosimuka uti Mwari ndishandiseyo. Nguva yedu yafamba. I just want you to make this prayer in your heart. We found time to pray with the praise and worship in the first session and the second session. That's why it took a little bit longer. But I just want you to pray in your heart. God, use me. Teach me to hear you, so that I do not quench the spirit or refuse to be used as a vessel. I just want you to pray. Imbowana mazwa unotaura kuti can I work for God in my state? Iti Mwari ndishandisei. Imbowana chaunotaura kubva nhasi Mwari vatange kukupa ma-assignments, Mwari vatange kukupa ma-task, kuti unototi Mweya Mutsvene ari kuti ndiite zvakati, Mweya Mutsvene ari kuti ndiite zvakati. Let your conscience, hana yako, unzwe kuti Mwari ari kutaura neni. Tanga kunamata. Baba, ndokutendai nekuda kwevana. Pamunotaura pamwe havakunzwei, pamwe vanofunga kuti pfungwa dzavo. Baba, vaitirei zvakanaka kuti pamunotaura varege kuvharidzira mweya, varege kuvharidzira izwi renyu. Vamwe vanonzwa, vamwe vanoita burden, asi vanoregerera burden iyoyo kusvika yafa vasina chavakuitirai. Pamuri kutaura navo Mwari, Mweya Mutsvene vagonesei. I pray the spirit and the courage that you gave to this sinful woman, kuti akaona zvakakodzera kuenda pamberi paMwari in her state, nekushata kwake kwese kwaizikanwa neguta, akazvivisira patsoka dzenyu Jesu.
akakuzorai mafuta, akakugezai tsoka. Tiripo Mwari, vamwe vane pavakapfuura napo, vamwe vane pavari kupfuura napo, vamwe vanotya pamazuva edu. Mwari, tibatsirei, tigonesei, tinzwe izwi renyu. Patiri kukushandirai Mwari, tirege kufunga kuti vakatitenderedza vanoti chii. Mukadzi uyu akaenda kumba yemuFarisi achizviziva kuti mutadzi, achiziva kuti haagoni, achiziva kuti akasviba, asi akaenda akaita zvaakaita, mukamunzwira tsitsi. Baba, takaremerwa, pamwe tiri kuverengera kuita basa renyu, pamwe pacho tiri kutonzwa nekuziva kuti uvepo hwenyu huripo, toverengera kuzviita. Tibatsirei sekereke, batai vasikana, batai vakomana, batai vanamai, batai vanababa, batai vatana, tizadzise izwi renyu. Kana matizevezera, tirege kuverengera. Uyu mukadzi uyu Mwari, paakanzwa kuti mapinda mimba yemuFarisi, akazvishingisa, akaita zvinhu zvairambidzwa kuita nemuone vakaipa. Zvimwe zvacho Mwari tinorega tichifunga kuti hatikodzeri, asi kana zvauya mupfungwa dzedu Mwari, matigonesa kuti tizvifunge. Tibatsirei tizviite, muzita nemuropa raJesu, amen. Rega kunzwa kusafanira. Can I repeat this? Rega kunzwa kusafanira. This woman, she could have despised herself. I cannot do that job. I'm a sinner. When you have a burden, do not hold up. Do it, even in nyika kushora. But I encourage you, do it. Pane rada kutendeuka nekugamuchira Jesu kekutanga muupenyu wake. Ari kuti I want to receive Christ. Do I have anyone who want to receive Christ for the first time? Kana tisina, tiombere maoko pamberi pashe, uyai tizopa. Pandichanamatira offering, ndichazonamatira vanorwara, murege kudzokera makadaro. Ndinoda kutaura izwi. Vabanyabadza nevamunoshanda navo, itai basa renyu kuti tipe tichiimbirwa nepraise team. Vane zvigumi zvavo, ngatimushandire Mwari wedu nemavoko aya, ngatimushandire nemavoko aya, Yesu ngatimushandireho nemavoko aya, ngatimushandire nemavoko aya, Yesu ngatimushandireho nemavoko aya, ngatimushandire nemavoko aya, ngatimushandire, Yesu ngatimushandireho nemavoko aya, ngatimushandire nemavoko aya, chechi ngatimushandireho nemavoko aya, ngatimushandire nemavoko aya, Yesu ngatimushandireho nemavoko aya, ngatimushandire nemavoko aya, Yesu ngatimushandireho nemavoko aya, nemavoko aya, Yesu ngatimushandireho nemavoko aya, ngatimushandire nemavoko aya, Yesu ngatimushandireho nemavoko aya, ngatimushandire nemavoko aya, chechi ngatimushandireho nemavoko aya, ngatimushandire nemavoko aya, Yesu ngatimushandireho nemavoko aya, ngatimushandire nemavoko aya, Yesu ngatimushandireho nemavoko aya,
ngatimushandire nemawoko ayo. Yesu ngatimushandirewe nemawoko ayo. Ngatimushandire nemawoko ayo. Yesu ngatimushandirewe nemawoko ayo. Ngatimushandire nemawoko ayo. Chechi ngatimushandirewe nemawoko ayo. Ngatimushandire nemawoko ayo. Iwe ngatimushandirewe nemawoko ayo. Ngatimushandire nemawoko ayo. Iwe ngatimushandirewe nemawoko ayo. Ngatimushandire nemawoko ayo. Yesu ngatimushandirewe nemawoko ayo. Ngatimushandire nemawoko ayo. Iro fangeringariente tose fangeringariente kunyika tose fangeringariente. Iro fangeringariente fangeringariente kunyika tose fangeringariente. Iro fangeringariente fangeringariente kunyika tose fangeringariente kunyika tose. Haleluya. Pfugama yenyu madzimama varuda kutendeuka. Pane wani mukomana anonzi Sifu Garai ada kutendeuka zvakare. Ndomukumbira wauye kumberi ada kugamuchira Jesu muzita raJesu. Ngavasimudze maoko vavhangeri. Ngatiomberei pamberi paMwari. It's a good thing kuvana vanotendeuka pfugamapo. This is our son. Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Regai ndikumbire vasimudze maoko vadzokorere munamato uyu neni. Ndikukumbira vavhangeri vavaturike maoko. Simudzai maoko mudenga. Baba nditi muzita raJesu ndinokugamuchirai mambo Jesu. Tichiramba zvakaipa nezvakaisese zvandakabata. Ndigonereiwo ndipe mazviri. Kubva nhasi ndinoramba chivi chekuberekwa nacho. Ndichigamuchira imi mambo Jesu saishe namuponesi wangu. Kubva nhasi kuenda kumberi mundichengete, munditungamirire, muchengete upenyu hwangu muzita renyu Jesu. Amen. Vavhangeri turikai vana ava maoko tichiimbirwa. Vasunungurwa tendai vaishe, vasunungurwa tendai vaishe, vakambosungana masimba, oye vasunungurwa vaishe, iwe vasunungurwa tendai vaishe, vasunungurwa tendai vaishe, iwe vakambosungana, Vasunungurwa tendai vaishe, vasunungurwa tendai vaishe, iwe vakambosungana masimba, oye vasunungurwa tendai vaishe. Next week Sunday tine time yakareba yekunamata. Uye ndinenge ndichinamatira munhu wese anopinda pano. Next week Sunday taakusvika zvakare pakati pegore. The other Sunday tiri kuita Holy Communion. So this Sunday I will be praying for everyone. Will try to come. I will sanitize my hands, but I want to lay hands on everyone. Pane hondo dziri kurwiwa muguta dzatinofanira kukunda. Takuenda mu next half yegore. I am praying mugore rashe rino kuti munhu wese abate mari. I'm just praying kuti Mwari vangokuropafadzawo in one way or the other. I want it to be blessed, so I'll be praying for everyone. Even vari kuenda mabasa, I try by all means to invite is dai zvaitobvira munhu wese anopinda pano aikwanisa kuva pano zvaigona kundiitira zvakanaka, because pamwe pacho pandinonzwa burden ndonotsvaga nyasha dzacho.
dzine dzifanira kutoshanda ipapo. Handizvo here? Saka musi weSunday, I mean everyone, I will be geared up to do that. Hakuna demoni inofanira kugara mumba kwako, hakuna urwere unofanira kugara mumba kwako, hakuna nzara inofanira kugara mumba kwako, hakuna chisina kufanira chinofanira kugara mumba kwako. Ini semuranda waMwari, svondo rino rese ndinenge ndichinyengeterera kuti Mwari vandipe an overcoming power on you. Hakuna munhu ari kufanira kupinda musecond half yegore ari rova. Hakuna munhu anofanira kupinda musecond half yegore achidzungaira. Mwari ngavatiitire zvakanaka. So I'll be praying for people musi weSunday. I don't pray for the whole church so regularly. It's normally 3 times a year or twice a year, beginning, mid-year, end of year. But this time, I want you to cross muna June. Zvakakunakira. Pandainyengetera, ndaikumbira Mwari kuti dai vaindigonera munhu wese angodhabhula zvaari kuwana izvezvi. Even uchishanda basa rinonzi rine siu, haudariki apa. But Mwari vane dzimwe nzira dzekuvhura dzimwe mamwe maavenues ekuti zviitike. So I want people to double. Even uchiita makeke kana uchitengesa masweets, whatever you're going to, God must open opportunities. This year, pane igore rasheka. Ngarive gore rashe rezvokwadi. Rireke kugara pakalenda, rirarame mudzimba. Anditi gore rashe ngarireke kugara pakalenda, ngarirarame mudzimba. Next Sunday, pane paine zviri kuitika, mira umboona. Ma broken marriages, we want to sort it out this coming Sunday. Mara anything chiri kurwa nesu chinodhila nacho Sunday. Saka ndinenge ndichitori geared up kuita izvozvo musi weSunday. Kana mine hama dzisingasiendi kuchechi dzakaremerwa, uyai nadzo. I'm not pastor weFM only. I pray for everyone. Kana mine vanhu vari kudzungaira, uyai nawo. Even zvikamunakira akasatsika futi pano, Jesu ane vaakaitira zvakanaka vasina kuzombobvira akaona. Muri kunzwa ndezvara? Angovaitira zvakanaka kwakutodarika. Aingopinda muguta otoropafadza, otodarika, osazodzoka futi muguta iroro. So bring them. Ndiri kutotanga neSunday school next week. Ndiri kutotanga neSunday school ndikabva kuma-teenagers ndozopinda muchechi yese. So I am praying for people. Mwana wako iwewe, pane zvinhu zvawakararama iwewe zvaasingafani kuona. Muri kunzwa ndezvara? Zvekuti unombokwira kombi wozotenga mota. Aiwa, mwana ngaangoti kubva kuuniversity achitonopinda basa, mwedzi wechitatu ototora mota, mwedzi we want that grace. Vana vevamwe vanaro, ngatirirarame iwo. Muri kunzwa ndezvara? It's 21, 22. Vana ngavange vakutopaka apa ma-23, ma-24 vachibva kuma-universities something like that. Vari kuma-universities ikokoko, mikana yekugadzira mari ngaingovepo. I want supernatural blessing panzvimbo ino nekuti igore rashe. Andiri Sunday tinenge tichidhira naizvozvo, ndo zvatinenge tichishanda nazvo Sunday inoi. Mota dziri kupakwa panze apo handisi kudzifarira. Dziripo, but dzimwe dzacho handichadzifariri. Ndakabuda munyika ndikadzoka, nomuka ndakabuda Friday ndikadzoka Saturday manheru. Kutobuda munyika muno ndikadzoka. Pane imwe mota yandakaona sorry yenyu ndakutora nguva yenyu. Pane imwe mota yandakaona inonzi Land Cruiser, inoita 2 million. Mota ine kakushata kainako kakanakira chechi ino kekuti inge yakangoshata iri panze apa. Ine kakushata kainako hainyanyi kungoziva kuti pane 2 million yakapakwa panze apa. It's not bad. Endai kumabhawa munodziona dziriko, ngadzingouya panapa, pamwe pacho dzichikobudawo nemunhu asina kufanira. So kuti mati ndiani abuda munhu ndiuyo, alright, it's okay. Panze apo zvimwe zvimota zvimaLambogini, zvimota zvemavhiri mahombe izvo, kungovawo ne3 or 4, chimwe chikapaka uku, chimwe chopaka uku, chimwe chopaka uku, icho kuti chaakusvika chodrrrr. Soti hachechi pane vanhu. That's what I like. I want to see people doing it. Chimota sochongoti iwewe ndechako wega nemukadzi wako muri vaviri, kana mane vana muchisiya. Chingori nedhoo maviri, so chine engine. It's not bad. It's not a sin. It was kana muchitenda, kana muchida,
uye muchitenda muchadya zvakakora zvenyika ino. Muri kunzwa? So Sunday tichidhila nenyaya idzodzo. Ndotati tichidhila nadzo idzodzo. It's not bad. It's not bad. Zvinonzi zvima Mini Cooper, zvimota zvingori fun. Zvimanzi vana Lamborghini, vana Maserati, zvivana Audi, zvimwe zvimota zvinoita noise zvezvo. It's something like that. Inangu handidi nhamo, inini handidi nhamo. I want kuti mafiriji enyu agare akazara nyama, mafiriji enyu ngaagare akazara. Ndakambonzi neumwe mwana ari kusanda ari kumatini youth fundisi next time pamutinoita Daniel fasting ngatitsanye sadza toti nyama nezvimwe zvese minus sadza. Kwete utotsanya nyama this time ngatitsanye sadza racho. Handitinosimbotsama nyama ngatichingochinjanisa titsanye sadza racho. Kuroti ma-teenagers nema-Sunday school vanenge vasingatsanyi because they don't want that sadza. So they won't be fasting. So inenge chikotsanya vakomana vekumusha chete vana Professor Masiniri ndo vanenge vachitsanya because ndo vanoti vakashaya sadza vonzwa dzungu but team iri neri right nesikatsanyi. Vana Ghana naChannon ukasavabatira bhandi anoita mwedzi asina kumboribata. Ngaanoti akadya 1 musi waumwa mvura, umwadya 1 musi waumwa mvura. Kunyatsorati kunge munhu ari kumwa mushonga, kunge munhu ari kudya mushonga. Saka those team rine risingatsanyi, but chamboita wiki iroro rekumbotsanya sadza. Mwari vachikudzwa. But next week ngatiuyei. Munhu anodya chemuprofita anogamuchira muprofita, anogamuchira izwi remuprofita. This week that is our prayer. Tiri kunamatira chinhu chinonzi mari, tiri kunamatira chinhu chinonzi kungonamatira kuti usanyadziswa. Hapana muKristu paanofanira kumuka achifira kuti ndaitirwa zvisingaiti, zita rake risoyodi. Simudza ruoko rwako. Baba, ndinokutendai nevasinganzwi zvakanaka vari pakati pedu. Kuapia pamberi penyu nekuuya kugotekwa kunofanira kutiporesa nekutisimbisa. Ani nani apinda mugotekwa rino asinganzwi zvakanaka, chimuporesai. Ndataura ini semuranda wenyu, misoro iri kurwadza ngaipore, vanorwara ngavaporeswe, vane maflu ngadzipere nezita raJesu. Gamuchiraiwo zvipo zvedu nezvine maofferings edu sechibayiro chinonhuhwira pamberi penyu Mwari. Zvatakupinda muguta, tipei simba rekutonga, tipei simba rekurarama, tipei simba rekuva nazvo, tipei simba rekuita rekuva nepfuma, tipei simba rekufamba neuvepo hwenyu, kuti pese patasvika vanhu vanzwe presence yenyu nekuti tiri venyu. Hakuna mwana anobuda mumba asina sene achisiya senemu. Isuwo patiri kubuda Mwari wekudenga muno mugotekwa rino, tiri kuenda nenyasha dzenyu. Ngadzifambe nesu, dzitichengetedze, dzitiitire zvakanaka muzita raJesu. Amen.